Strawberry. Oh. Hey guys, how are you guys? Hi guys. Hey guys, how are you guys? Say guys, I'm going to take a that phone here is permanent notification guys. Saka item take galamwe guys, item take galamwe guys, item take galamwe. Hesi Betha Elliot, how are you? The first one to be here. Say guys, take galamwe phone man live zedu as permanent notifications. Saka itaiwa mwe munzgo nyari pano, madana ari pano. Andika item take galamwe guys, item take galamwe tikurumze kufamba, item take galamwe guys, item take galamwe. Itam chitega vamwe guys, tega ivamwe. Betha uchuya uyani vako. Uyani vako. Tega vako. Uyani vako, tega vako. Tega vako guys, tega vako. Hi, Francisca, jiri say Francisca ivongo ya one vako sha. Tanya, do you actually say hands 8 highlight? Oh, okay. Could you say 8 highlight? All right, 8 followers. Simiki, I'm seeing you padenga po. I'm seeing you padenga guys. Ingo tega vako because mukungo ziwakuti my life edu has kupama notifications. They are not giving any options, any notifications to people. So you guys, the best way that you can help me is by taking other people, right? Kuti washike hesi mama di. Itam tega vamo guys. Itam tega vamo. Item tega vamo guys, item tega vamo. Item tega vamo. Tega vamo guys, tega ivamwe. Thank you, Betha. Oh, thank you, Betha 99 stars. Thank you, Betha 99 stars. Thank you. Guys, tega ivamwe guys. Tega ivamwe titange guys, tega ivamwe. Atinga mboti live never 22. Aiwa, shisikuita nyati na yeno pisa. We can't itayo tega muru kwanzo nungo tega vamwe guys. Kungo tega vamwe kuru ruwaza here guys. Just taking other people kuru ruwaza here. Kungo tega vamwe live eda ask about my notification guys. Saka mimi chamunogo na ngo ita kungo ti nikira. Kungo ti share all my life chete guys. Kungo ti share all my life chete guys. Kungo ti share all my life chat. Chamunogo na ngo ita kungo ti share all my life guys. Chingo share all my life. Chimbomira Tanya, Chimbomira Tanya, I can see you Chimbomira. I'm gonna my life eda ask for notification guys. Chamunogo na ngo ti take it out guys. Guys. I think I'm going to kunza guest 37 people guys. It can't be. Ashiti kuti unze vantine 137 ashiti anchinda piwa notification hainda piwa notification. Notification hakuna, notifications hakuna. Maybe oiga but notifications hakuna kuvanhu. Ukaona tichingo dropa live ningeti vene vanhu kana 2000 something watching. Tatopedza live tato dropa zuka ask pama notification because ndakambokudza ngati mari yake inouya after the live. Anomaona pavanenge vakuviewer after the live ads achibuda so anotovhara ma notification kuti hasungi zvekumhanya unless mukaita zvekutega. If you tag andichimaona wamatega wanouya otherwise tikangocontinue vanotozoona after. Anomaona vanotozoona after. Anomaona saka itai guys, itai ndidedze guest wedu auye. Itai ndidedze guest wedu auye guys. So ndaisa paspika kuti munyatsonzwa. Let's have a speaker to Nyansonzwa nyaya iyi. Let's have a speaker to Nyansonzwa nyaya iyi guys. Asi tichimirira kuti guys mungwande apa tipinde kana pa 150 guys kana pa 200. Time chita guys team musakanganwe guys nyandichika inini you must support my hustle by fire by force. You must support my hustle guys. Antika moziwa guys ndikutengesawo antika zvinhu zvakasiyana. I am selling my very nice comforters. Antika very nice bedding that I'm selling. And Simona. So team
ndikaripa UK please moita muchidiniyo muchisapota so saizvozvi tichibirira guest ndambokutaridzai mira nditi thank you honey Smith thank you guys mokangana bedroom yangu guys ndakazotenga wardrobe guys isho ndakazotenga wardrobe guys thank you honey saka ndati muone muri kuona here pamubed apa can you see ndida kunyatso kuona guys anditika ndine bedding it's sakadai so it amona ndine ma bedding aya nditi you can you see guys can you see muri kuona here guys ndine bedding it's sakadai so it amona very nice bedding handi muri kuiona dzekuchando chaidzo handi muri kuona dzekuchando handi muri kuona dzekuchando saka ndine ma colors brown iyoyi ndoita ma color green cream handi muri kuona saka very nice bedding ish handi muri kuona ish very nice bedding handi maona very warm kuchando chekunoku very warm handika icomforta very warm handitika saka ndine ma colors akati siyanei handitika vanoda muti bato kuseri totonesana tichitaurirana handitika tichitaurana takaenda i3 piece iri rinenge rine ma pillowcase aro handitika i3 piece iri rinenge rine ma pillowcase aro arinenge rinawo then tobva ipapo topinda zvakare kune vari kuda chira chao sophisticated blankets ariko mazivano kwete aya atajaira matwin wemama aya ariko mazivano ekuti rinenge richedzwa nemuviri kudai so andika I hope you are seeing guys you can see what I'm showing you here guys ani muri kuona I hope you can see ani muri kuona you can see ani muri kuona chando chekunoku you can see guys chando chekunoku kunotonhora you can actually see ani muri kuona iro rirega kwangoisa iro riro gai vosaka mfotara kwapedza masports unenge uchitodzigwa zvekutodaro hautodi kuisa zvimwe zvinhu pakati handimaona so you can do it reverse wise saizvozvizvi handimaona you can do it reverse wise zvakare handika so please vanoda mablankets atombonongwanongwawo ndasara ne3 chete ma3 makamfota ndinga ndasara ne6 makamfota mablankets anongwanongwa ndasara ne3 makamfota ambonongwanongwa ndasara ne6 handimaona then ndine type iyi yemakamfotas zvekare handitika ndine type iyi yemakamfotas zvekare hatisi kumira iwe kurema zorema naimwana hanimona tine type iyi yemakamfotas zvakare hamukona tine type iyi yemakamfota aya you can see them handimukona ndine macolors futi ndine this green ndine blue ndine ngati chiko haisi cream haisi brown hamoti ngati color rudzi handimuri kuona ai handimuri kuona ai rorema rongopedza futi zvemasports roga handimuri kuona rorema rongopedza masports zvakare riri roga handisaka imona rorema ropedza zvakare masports riri roga saka ndine makala dzakadini akasiyana mudzimai wanhasi vatawo pakanaka vatawo zvakarongeka asikana itawo zvinhu zvakarongeka handimona atori mahomba atori ma queen size so whether une double you can have the queen size because rinobva rati bvu handimaona kana kuti une chii zviri kwauri ndine macolors akasiyana siyana ndangoti muonewo andinoona kutopeta kwari kunoneta kutopetika kwari ndinopeta ndidzosere muchibhegi maro sei chitoni maona uchinda makaenda rinenge rine iri 6 piece rinenge rine macontinental 2 handimaona nemadiki 2 saka iri 6 piece iri rinenge rine macontinental 2 nemadiki mastandard achona 2 handimaona saka please support my hustle tichipindawo tichauyawo katichanya kudzimba dzenyu tichanyawo ti muuk kumba kwenyuwo towana zvinhu zvakarongeka nai hamuhori utangigwa nemakosinashe kaasikana kosinashe hazvizodi handitika tichinda takadaro guys saka moita muchisapotawo as they are very nice yes they are very nice moita muchisapotawo business handika zvakare munongoonawo vhudzi rangu iri handiti muri kuriona vhudzi ndine chebe handika iri kufamba mufambiro wayo thank you for the support guys thank you for all the support that you are showing me and giving me handimaona vhudzi rangu iri chebe iyi ndine machebe andiri kutengesa evhudzi ndine mademato evhudzi zvakare emakwenyu anoita scalp dzinovava dzadzi handitika ndinotengawo
mosaisa scalp muchidini scalp inobva kunya kuvava kwese kuti unenge uchingokwenya uri kwanhasi unenge uchingokwenya by next week unenge zvatodadamuka zvatodini handitika you can just maintain your hair chisadhema to hariiti sei handimaona vhudzi rako chikukura vhudzi rangu iri inatural hair. This is my natural hair harina kurelaxwa. This is my natural hair iri harina kurelaxwa. This is my natural hair harina kurelax. Saka haungazoshayiwi chako kudhema to unenge uriko kuchebhe tongoti uriko makamfota tongoti uriko handitika ndine maoils zvakare nemafuta handimaona ndine maoils nemafuta handitika ndine kamwe kabhomba kandinako akoko ndongomatengesa sezvaari handimaona ndakangomahodha sezvaari ndinongomatengesa sezvaari handimaona vaya vanonetsekana handitimaona vane sunburn ndakamboita sunburn mozviziva ndikamboputwa ndikambosora ndikadini but chinopedza sunburn yangu handimaona right. Ndoda kuti muzive kune vanoziva handitika Polygold ish. Polygold kune vanoziva Polygold inobvisa clear sunburn. You can go and Google handitika endai kana ku YouTube monogoogle Polygold handitika but be very careful because kune mafeki akawanda hobo arugadzikwa this product because this product works wonders zvokuti do. Saka kune mafeki hobo arikugadzikwa. And you need to give Linda hey is a messy, she can roast me. Who's Linda? Linda Brooks. Linda Brooks. And mona. Anengaripo. Then I have original oils. And not from my and I know what works for. I did not. I am the moon, but I'm just gonna show you. What's the moon? I can go report. I can go. Those are you can send your things ne DHL. Shinongo shika shakanaka. DHL can send your things kuno kushinongosvika zvangu zvakasvika zvakanaka DHL and everything that I packaged. Yes, of course it's costly zvine price pamusoro but zvinosvika zvakanaka. Aya maoils aya handika kune vaya vanoti isusu zvokunyatsoti tinyatsozora hatidi toda kushandisa maoils. These are lightening oils aya lightening oils mtini mamwe futi umwe munhu anandaisa paside code umwe munhu right akatosiyana. You can see kuti akasiyana handi muri kuona akatosiyana vanotoda kuti maoils handika kune cleanser yacho chibomba checleanser kuti inenge iri all cleanser. You just wipe kumeso uko handika iri oil woto wipe then you go handimaona. So tinawo zvakare maoils vanoda kuti vaite zvemaoils please zviripo vanoda ari mafuta chaichaiwo edu kune angu hachamaketwa kuzvimaketa ega angu handichamaketi mafuta. Vanhu vanoshandisa mafuta angu vanongoudzana munongoziva anotogara ari out of stock. Handichatombomaketi ndofuna makazviona because handina need yekuti ndilaude akazvitengesa ega. And even vari kushandisa aka vanozviziva havaudzigwi. Vari kushandisa aka vanozviudzigwa havaudzigwi. Vari macustomers ekuSouth Africa ari munomu takatora macustomers eko zvino ekune dzimwe nyika Ghana pane akauya nekugana nekunigeria kunobva maproducts taakwa vakushandisawo yedu. Saka zvinonakidza guys handika. Saka paeBay mukaenda paeBay maproducts angu avepo ndakaisa paeBay. Mukaenda paeBay maproducts edu avepo asi paeBay anenge achidhurewo pichana because kune mari dzinobhadharwa ikoko harimwana dzekuadvertisa hanimazvona. Asi ukatenga kwandiri inini kana kuna agent wangu handika inove hanzvadzi yangu Gordon maprice edu anenge ari ipapo handiti. Saka zviri kwauri ndisasanganisa mafuta ava zviri kwauri kuti iwewe uri kuda api acho handimaona zviri kuda kuti iwewe uri kuda api acho handitika aunenge uchida ndiwo aunenge uchidi tinenge tichikupaiwa yaunoda handitika. So guys saka tinazvo zvose guys tinazvo zvese haungoshayiwi chako kuti ungosapotawo guys. Support now takabigwa drop nevanhu vaya karimose takabigwa mari nevanhu vaya. She was roasting yesterday that Linda I will buy a naughty girl. Ndada kuda nacho ye hanzi kamba memba pakadibate nyukuseri come hit mixeri mumboshongedza mba menyu ene munoziva kuti isusu South Africa quality essay ne quality muno aiwa guys ndirimo zvakatosiyana quality dzenyu dzemuno ne quality dzekuAfrica pafair chaiko pasina kuti kudini Africa iri pamberi. Ndakatesta zvose. I've got my comforters emuno, I've got my share zvikuda kutesta the waters and I am sticking to my South African ones. Ndo andichiri kutongomanya nawo. Even pa fashion chaipo guys UK munoziva kuti kuno kuyembe chaipo hakuna. Vanhu vatorelaya neshemu ombovigirwa chiyembe chakadai kana chimapegisi chakadai hamwe netemu ndozvari kurila nazvo. Ofuchi quality yekutemu I tested ndichida kuona. I bought another chimwe cheoutfit chegreen so chiri piko ndaona chakanaka papicture ndatenga chazouya ndanodaiwo mucheko wacho kirimbiringi mai mwana kutemuko kirimbiringi ndikati I am not going to wear this.
I am not going to wear this. So I'll stick to my South African. So, but don't worry, Team UK, don't worry. Fashion rinenge richinetsa pa SA pa Joza pa rinenge riri muno mu UK. Zvaje kuti munenge muchisarira kumashure hazviko. Richinetsa uko kuno richikukwidzawo. Richinetsa uko kuno richikukwidzawo because hembe dzeku SA hadzisi dzekusheini. Vane kwavo vanotora kusiri kusheini. Animona, saka zvakatosiyana ndaseka zvamuchirana da pane mwe blogger musikanogara mu UK so anenge ari ku Africa right now anomposta nezve fashion so anzi style with the budget or something like that achiti vakomana team SA nhaini achikomenda ari ku SA iko zvemisaka maindinega ndichitobosta ndichimira ndakapfeka hembe dzekuti maidi kundiudza kuti South Africa ndo zvairi nani zvandakutonyara animona ndo zvazviri tinenge takuunza kunoku tichitorako tichiunza kunoku animona muchitengera kuno chenyi kumwe pamasize chete. You just have to give me my sizes chete and inini ndo organize kuti zvinhu zvipinde hani muri kuona chete muna hanzi link ndichakupai link racho chitsvaga link racho ndokupai hani maona right hanzi try River Island sir I've been there ruva murozvi I've been there ndinotori ne zviri kupiko ndinotori ne maskiza nakambotadza yaya ndeye ku River Island anakamboita dzakaita ka mustard yaya ndaive nawo yaya ndeye ku River Island. And when I tried everything because I wanted to see. And ndakapinda futi next you cannot compare SA. I've been there. Ndinazvo zvindogona kutaridza. Zvandakatenga ku next zvichine sticker ku next. Zvandakatenga ku River Island ndogona kutaridza unyatsokuona. Ndakatry kwese because inini I am into fashion. So ndinenge ndichida kuona before I sell something. Ndenda tanga ndaona kuti ndikuita zvinhu kwazvo. I did my research first. Hanzi ne Zara tinayo ku SA. I know Zara sometimes is munana advantage yehembe dzekunana Zara next nena River Island advantage ndeyekuti hembe ukatenga chinhu koko chinenge chisina kudi hazvinyanyi kuzara muri kuona ndo advantage iriko hazvinyanyi kuzara because kuri a bit costly hazvinyanyi kuzara whereby zveku SA zvinenge zvakanaka unogona kuzongosangana navanhu vakati wandi wakati but kana uri kunoku hamuzombowandi zvekudaro ndo chokwadi hauzoiti dress wavantu but SA chachayo ruva murozvi aiwa SA ndakatozama chida kutonyatsokuona kuti how far ndogona kutaridza zvakatosiyana animona so pa SA takaenda kunoku tandakaona chiri pamberi kuno ku UK pa skunapa sneaker ayo UK pa sneaker yakabata sneaker ine sneaker manyama sneaker nyama sneaker animona nyama re sneaker UK Africa hakuna animona hakuna that you know but pa fashion cheko ayo SA iri pamberi andimaona right anzi Fashion Nova Pretty Little Things Misguided I don't know andinambona Fashion Nova andina Pretty Little Things andinambotenga but 3 pamuso aiwa UK ine sneaker wangu UK kana uzogara ine sneaker wangu kana uzogara UK ine sneaker wangu zvekutodaro kwete zvekunyepedzera pa sneaker headbound animona sisi tichizama kutsvaka chagoga nekungwafangwafa kuti zviite animona tichizama kungwafangwafa tisokai makosinashe hakuna mari guys saka tichizama kungwafangwafa nokubatanidza kuti zvidini zviite guys handina wandabira handiti handina wandabira saka tichizama kuti ndikangwafengwafewo zvidii zvikaitawo bo vananorarama chinda kuchikora handitika chinda zvakadaro right saka guys nhasi tine nyaya yatinayo panapa ndikuenda kubasa mane ndiri pamanaisi zosama musiri kundibata ndiri pamanaisi kusvikira ndopedza nemande makuseni saka mukona ndisina kuuya mungozati vari kubasa right papa ndatogadzira kuti kana ndangobva panapa nongoti shoes saka tine nyaya yatinayo panapa guys ndati mumboteerera nyaya iyi mumbonzwawo nyaya iyi mundudzo muono wenyu asi sorry guys ndisati ndapinza nyaya iyi handitika ring light riri kuramba kumira rakareba raimbomira muchichi ndonge radonha sikuru here riri kudonha pasi saka riri kutongomira apa rakutondiuraya nekukotana saka guys pane mumwe munhu anditumira audio I want you to listen to the audio. Ndoda kuti mimi sadadedza call guest wedu munipe muono wenyu pa audio iyi. Ndichakupai audio iyi maplero nokuti kazhinji kacho inini ndine minyamo kuti zvinotwistwa kana kuti ndinorerwa nhema ipapa. Saka ndine nchizoda kuti mugoitawo ma witness angu mangwana makawanda chaizvo 156 makawanda chose kuitira mangwani. Pane audio rauya panapa. Antika regai timbomunzwa kuti vanga vachiti kudini. Then imi mondipawo muono wenyu kuita tibatsire kana on all the dramas that are happening in the street guys you have seen kuti I've decided to stay away from that. I am minding my own business and involved and inasho and I've decided to do that to maintain our diaries and to keep our peace and stuff like that. But pane audio rauya ndoda kuti muteerere then muzondiudza zvamunofunga.
makadisi simeli ndindirimpenisha Takatenga mandregera takatenga ndikuya kufoni kwenyu ndinokufolowa zvakanyanya. I think ndiri mumwe munhu wamakambobatsira nenhau dzevana. Mwana wangu apinda mumadrugs ndikakuudzai mukandibatsiridza mwana wangu akatsvaika akawanika. Asi zvimwe ndindofanirwa kuti pane pekuti ndotadza kukupai ange ndisina pakungouya kuzokutendai nekuti sisimeti batai apa pamwe pacho unenge utoona kuti handina hangu asi nongopfugama kuti dai Mwari mashoko angu ekupfugama achiti Mwari rambai muchipa mukadzi uyu izvodzo ndokuchipuwo changu change ndakwanisa kuzowana asi ndorutendo rwangu rwandaifanisa kunge ndichiwana asi chekukupai chai chinobatika ndinenge ndisina toriwo munhu anenge achitambura. Saka sei manzwa ndadaro ndiri kuchema panhau yaMama Rasta idambudziko rakafanana neri mwana wangu ramakandibatsira kusvika mwana wangu izvina amunhu madrugs macho akamubuda handina kumuendesa kurehab handina kumuita but mashoko amakamutaurira muchimudzidzisa akamudzora. Saka pakurarama kwatinoita kune vamwe vane zvipo zvekudzora vanhu zvekuti kungotaura kuti mwana akatadza kana akainga iri mbavha chaichaiyo kuuya kungozoti ndokurova ndinokuitesa zvakati. Muromo wenyu imimi unenge uine zodzo. Muromo wenyu sisimedi une zodzo nekuyambutsa vazhinji nekuponesa vazhinji. Pana Mama Rasta vese handisi kushora batinotaura ndiri kunyatsotarisa ndati ndinogara ndiri kuFacebook ndichiona panonamatwa panodzidziswa vanhu panotukana. Ndoda kuti mazita ese achamentionwa paaudio iri, please don't hold me responsible. Anditika inini I'm just playing zvauya kuti munzwe. Anditika ndichaplaya neresponse yangu kuitira ramangwana muzoti sisimeli ndichaplaya neresponse so that you can hear both conversations. Anditika ndoda kuti muteerere. But I did ask kuti can I play this because on my own I cannot make this kind of a decision. Zvamuri kukumbira askana. Can I play it to the diaries? And then she said no go ahead because ndanda kutyirawo uchi pavoice rakakati no akapa consent. Saka ndemberi. Na vanhu ndinjona ichitobata kuti apa nepapa amazvana pana Mama Rasta pari kuda muromo wenyu nezodzo renyu kuti ndimungakwanise kumubatsiridza. Chikonzero mhaka kana muchinge mabatsiridza hamuzouyi ndakazobatsiridza Mama Rasta ndakazovadai ndakadai pamwe pacho mukutozezera kunze mukutochira kunze mwana achitofa. Sei ndadaro nekuti muri kuona mabudiro akaita Tete Masvanda naBishop havana zodzo. Vanhu vaya handizivi kuti ndinovati vakaita sei, handisi kuvashora nekuti handikwanisa kushora ndinofanira kujaja. But kana ndakatarisa kuti vanhu havanhu vakuru vari kuuya sei kuvachidzidzisa vana, vari kudzidzisa chii vana kandi vari kutsvaga mari, vari kuita content nevanhu. Sei ndichiti vari kuita content nevana? Mwana uyu akatadza. Nasi unotete Masvanda yandiva kunotora hama dzemunhu vachiva vachiudzwa zvinhu vachizvisa paFacebook vari kuti vari kunyadza Mama Rasta but vari kutonyadza neivo mbuya vacho ivava nekuti pane wana anozogonisa kuonesesa. Mama Rasta handisi kuramba kuti akarova mbuya, handisi kuramba kuti akatuka mbuya, but ipapo tete Masvanda akakanganisa. Havanotora hama yemunhu ipo kwavaza kuti vakatomutenga kuti uya utauri uchiti zvakati handisi kuziva. But nemaonero angu nekuti kana uda kuvaka hauuye uchiti zvaonzwa nguyo uskozviti akazodai tasai mapicture ava ndimai vake zvakazo nezvakawanda akarova mbuya akadiyaka semunhu mukuru ona kuti mwana atadza unotsvaka kuita sei kutora mwana ona akavhale apa nepapa chiita zvakare dai vari kuda kuvaka mwana we manje mwana vari kuda kutodestroya family iya zvachisi vasi kutomuvaka vari kutodestroya. Ine ndakutobata mashoko adhurini kuti mai ava vanodestroya ichokwadi nekuti dai vaine ruvako mwana uyu vanga ari maoko mavo wonguvhare zvaari kuita zvacho hazvisi sisimeri mukadzokera kumashure ndakambokupai meseji yemwana wangu mukandibatsira kutsvaga mwana wangu. Havasi vese vana amai vanogona kubuda paFacebook, havasi vese zvavari kuita izvozvezvi kana zvekuti ani mwana kusondera pera vakanga vachibuda Bishop ndoda azoramba nemwana kuti arepwa havasi kudestroya ndodo vari kudestroya family yandodo hakusi kuvaka kuye. Guys, I am playing this audio so that you hear for yourself. There's no need to stop a player. No,
It's not my voice, it's not me, and I'll play my response, right? So let's people hear already matotanga kutojaja kuti sena chiterai munzwe antika then magara matotaura kudara totangira ipapo antika. So we will continue to play. We'll continue to play so that you hear and you hear my response as well, and we move from there. And atina idu atinochka pafea chaipo patina tinochka, but ndakuti ndiyo kuna vamwe munzwewo, then kana mati tobatsira kana mati we don't, we stop it here right now. Simple. Anditika. So to no play ashedu, you listen to the whole of it. In a mazita, as I said, Anditika, we are going to play it says Jairi, because this is not me talking. It's somebody else who came to my inbox and I've got my response and damper and she responded again so that you hear everything. Anditika, then mochangra ipapo. Mongo onzwao. Ndodo ndiari pa ndikiri apa vakunotora kuti ndazonzwa pane kazini yake yauya yazonditi kunoza kuti vakanoti uya uwapa $20 apo $20 kuZimbabwe wana ruchema nenzara anhu vatofungwa ndatoru chindiudza pakazoda iwe weisosauti uzi apa pakazoda semunhu mukuru ivo vakatukirwa vari kuti vakatukirwa mwana nadhorini asi zvange zvavarwadza hakuna chero mama rasta vakatadza sei ini ndaindai ndikukutaura izva ndikuudza kuti makandidzorera mwana wangu ndaive naye mwana but panosvika papoindi kunya kudai vanhu vakatuka vakata sei mwana wako uchaita sei uchaita nangu akanzi angu madrugs angu akata sasi mwana wako uchazoita sei atiki kudaro ndingokumbira wangu kuti dai mambomubata mambomudza kuti mwana wangu apa nepapa wangu azvinzwirana ndakata makore sisimele nitsvaga mwana wangu achinditukirira achiita sei achindiita sei but pamakamubata mukasaura zvachinja zvikutoti vana mama rasta ndozvaita ifirita anga atooma bemashanga but zvikudzora munhu zvine zodzo ini wacho ndaimudzora everyday mwanangu zvakazvidaizvo asi zvange zvatoramba asi pamakataura naye ini ndakutongoonawo kuti dai mambopindiwo semabatsiro amakaita pamwana wangu pamwe mukamubatsiro nemashoko 2-3 anonzwa nyako vanhu vakaita 100 vakatimudza kuti vhale apa nepapa mama rasta apa nepapa uri kutadza but kana usina zodzo rekudzora munhu hauna unenge uchitoisa mhiripiri kuti vanhu vabayiwe maziso ndozvikuita ana matete masivanda ndakanyara muzati semunhu mukuru kuti ujanganjira kutara kuti ndadeedza munhu ndikadai uchitora hama dzemunhu uchiisa pasocial media. Come on. Patireke kudaro. Vavanhu vakuru. Ivo mama rasta akapinda vari mwana semunhu unyazvona takabereka. Sega ndichitora mwana ndomuisa apa. Mama rasta wakadai. Handisi kuzvida. Chandei kuna mbuya kana wanga ine rubatsiro. Unotaura mbuya wacho ogara apa. Zvobuda kwete kuzadza itsaka kana akazadza nyika yese ndekuti waita sei. Eno ukada unyazvona ini ndinoyatsota zvangu. DQ yanonzi akavapa 1000 chi vaiti ndapiwa 1000 chakuti anga ari munhu angachibatsira mama rasta kuna kuti adaitobloga vese vauende kwavari vopuwa ndiro takunyati bloga ka rinenge chichida mari hakana rubatsiro asi kuti vanenge vada tobloga umva vanoipisa munhu vanhu vorega kubatsira munhu yawodi asi hausi kuvaka mwana uri kutoputsa ndingokumbirawo simeli kuti mbotauraiwo naye mbowanai pamukana wokuti munomboudzawo henyu mazwi 2-3 pamwe anogona kutodzoka semadzokero akaita mwana wangu wangu makamudzora simeli handigoni kutaura kuti ndingakutendesi asi pega pandongonamata ndongoti naye mwari kuye mukadzi madi kuramba muchimba maropakadzo madi kumupa njere dzimweya dzekuti apota achidzora vanhu vari kurasika ndochangu chandakagona handino chandinacho ndinongoriwo zumburu chairira chipere chakasiiwa chakadaro chisina chinhu asi munamato wangu une everyday unongoti naye mwari madi kubatsiridzawo mukadzi uyu aitewo pane zvake aitewo akomborerwa hake nevanogona kuzokomborera ndopanguwo pandogona I think mukadaro munokomborerwa nedenga musakomborerwa neni ina handina chandokomborerai nacho but nenguva yemusi wamunezenge vabereki vacho mai vacho vakutogama kuti munhu akaitirawo mwana wangu kuti azodzoka panzvimbo mwari yemukomborere mazuva enyu anenge achiwedzerwa simeri kungokumbiro hangu kukumbira nemwoyo wamwari sezvamakandiita pamwana wangu ndatenda hangu sori henyu kana ndakutadzirai right ava mai vakambouya panapa yes response yangu depi shiri sei nyaya yanamunyatsoifollowa yandatete mafariro vavava kuti yakona mabits and pieces ndozvandaiona
ndikuona twaitwa like kwadini ndisi handanyatso kunyatso kuifolowa yese kusvika kumagumo chaiko handina tiri kulive chiyambi kuti live yaenze yaitwa ndinoiona ndandichibva kunight saka ndakatonaiti ndangosvika ndikatora ndatomuga because ndino ndoinonai padaive but matsako enyaya ndibata mataura mashoko akadzika I didn't know handizivi hangu kuti tine sodzona tikudii. I don't know about that and I don't know how vamwe vanozozvitora sei because ichabuda kuti nyaya yana sisimeli zvazvinozobuda zvichiita kunge ndiri kutora nyaya dzevamwe dzavanenge vatanga ndimuri kuona as much as kuti iye wacho chero ngada ndimubate kuseri nditi ndiwe handikubatsire kuseri vanotaura vanava achazobuda chitakabatsirwa nasisimeli ndikazodai vanhu panosvika munzeve dzevanhu zvoita kunge sisimeli vakaenda kuseri vakanomubatsira vamubatsira pane zvakataurika kana kuti pane zvakaitika vanonetsa masocialite andimaona vanonetsa masocialite zvokuti unonyisa unotiti panogona kubatsirikana apa pati unenge uchitya kuti miromo yavo hairari pasi kana zvozobuda kuvanhu hazvibudi exactly zvazvaitika andimaona unenge wakuita kunge iwe kuchesawo cloud but imi munyatsoziva vakawanda vandobatsira kuseri vakawandisa vanhu vandobatsira ndavo kuseri zvichingorova kufa yakalodha no one knows hakuna munhu anenge achifa kasi no one will ever know kunze kwemunhu anenge abatsirwa wacho nemi nichoda kuti ndichingoramba ndingori in contact nevamwe vanhu ndakabatsira kudharira nhasi tinongove tosi pane zvakaitika kuseri zvikangoperawo zvikadaro hapana kwanofa akazvinzwa saka ndo pamwe pane pachindityisa ipapo kuti ndakatanga utengorutsvaga pamuromo uda kundogwana remember kuti ini natete masvada tiri vanhu vari right we are okay handichi hatisi mafriends edu but we are okay zvepakati takamwenga nyaya kuti ndiyo anogona kuti yakwati ndogona kuenda kwavari vozova kuti ndatora nyaya dzavo ndadai as much as tichida kubatsira mwana uyu panonetsa dzoka bheki kwandiri ndoita mwe ndini ndakapindira ndinopaparika ndinodai handizivi ndine weye yekuti pane zvinoitika zvokuti papa pamweni makambopaona zvinhu zvinotwistika kuseti kwangu inini zvinotwistika zvisina kuitika seizvozvo zvinotwistiwa zvopedza zvabuda nemwenza tasiye padachiyera nanhasi chitikazofunga kuti simwana uyu chakamupinda chii takatiri raiti zvokuti ende ndakaita zvinhu nemweya wangu sendichimumirira but nenguva yakachinja zvinhu kuti nditakatwista zvinhu zvakazviwanepi akauya nenhema dzimwe dzekuti nanhasi tikazama kuda kumuonesa chokwadi akazama kuda kuza akatsika kana pakamira nezvaifunga mutoro make nezvaakanga achibhilivha kusvikira ukama hwangu naye hwadistroyika hwaparara chaiko mufunge hanimwana nekuda kwezvinhu zvekunyepa zvanga zvisipo hanimwana ndikamutumira zvinhu paya ndikapa zvinhu zvemwana nditi ndikupa ndakazviita insecrets mufunge ndikamutumira kuseri nditi pako mwana anoziva chero kuti mwoyo wangu wakamira sei handingamboroyei mwana hanimwana kana ndingambodii mwana ndikamutumira sindiye akaenda zvokusocial media iye vanditumira boxes zvikaita noise nangomutumira ndikazvinyararira hanimwana akatukirira neboxi roro but akaridya asi social media zvakatoita kunge ndangatomupa neagenda kana kuti nechii hanimoona saka ndine weye kutwistigwa zvinhu nenzira isiriyo hanimoona achidzwisiki but kana muchinditendera allow me ndimbobvunzawo vamwe because mwana ari kuparara tichiona zvechokwadi hanimoona ari kuparara tichiona kana musida vanhu vanonyatsokuziva vakati wamei ndiplay audio yepamadhairis apa ndichaita live yaino munhu manje vakabvumirana nazvowo zvamakawanda then the people will be witness mangwana kana zvoda kutwistwa hanimoona then totrai kumbomubatsira kuseri ndimbotaura naye anotoda necounseling yakasimba mwana yaya nemunhu anotomugaidha as much as achida mari atsvaga mari but anotoda kutanga ati iye pachake agona kuti zvimwe zvinhu apo neapo agone kubatsirika hanimona personally iye ugona kubatsirika first then also gona kubatsirwa nevamwe but kana muchitendera input iyoyo nobhoisa kuvamwe kana vakati madhairis akati pamberi nayo toita kana vakati no zvinozodai munongorespectawo imi you are part of the diaries tongosiyawo nanazvo amene kuti munotiwo paonawo sei papa saka mainzwa akarespondi yangu vakazoresponda avo yekupedzisira ini ndoti taura henyu sinedi manje pakonzerepano pamadhairis kuti ndikufadzei nenhema kana kuti ndiri kuda kuti mundipe chakati kana saka you guys can start writing ma comment section right hanzi pasine nyaya iyoyo sisimeli ngatisiyei mwana wamai asi kuti ndikuzokwira bhipi masiti atidi kubatsira masocialite kuzvipa stress
already people are saying no. Atina zvemadzisi nyongoro. Nyorai mu comment section. Ndopa ndavaudza ndopa neanswer ipapa. Nyorai mu comment section. Help iri kubva kunani, iri kubva kumubereki. Tese nyange tikati ari kuzviitisa, ari kudai, ari kuzodai, ari kudai. Hazvina zvazviri kubatsira. Nekuti kana ivo vari kumubatsira vacho vacharamba vachimubatsira kusvika rini. But chiri kudiwa pari kudiwa counseling yemunhu ane zodzo. Yekuti mwana uyu zvaari padambudziko rakadai abatsirikika sei sekubatsira ndikutaura kuti semabatsirira makandiita pamwana wangu. Ndiri kukumbira kuti mumubatsire. Ameno okuti vamwe vanozvitora sei. Shuwa haungati uri kuona benzi rakutorera hembe. Yope siyai zvakadaro musaipindira atidi hedu isi madhairis anozouya achigaindotuka imi aithink batsirai zvizozobuda nepamwe yope siyai she has already been there. No atide pano siyanai nazvo siyanai nazvo daizvo chimbosiyai sisimeli nakuti hepe iwani muchazovhiringwa yekutisitwa siyai unless muri kuda kupinda mumasituation. I will stick to my 2 cents siyanai nenyaya iyi. The help she needs the rehabilitation and the white, okay? Batsirai sisimeli follow your heart. Sisimeli mongabatsira Zimbabwe yese here. No ngavasiye munhu akatukadzidza rose shuwa zvinonetsa sesimeli vanhu vane mazita ataurwa ayo siyanai nazvo. No. Right, so it seems as if before satapedza majority yevanhu yati no. Saka my sister, I know you are watching, you are in the comment section. Timu rangu raramba. Sometimes you consult from other people. Nokuti ndio vanhu vachivava vanoita kuti diary zimire. If they say no, vanenge vachiona zviri kumberi zvavanogona indogona kuda kubatsira, but vanogona kuzoona zvimwe zvinoti handidi kuvaisa patight pekuti mangwana inenge yava hiriri mastreet umu. Anoona we are trying to maintain our peace. Tumbotra kugara kuzvikona kweduwo tava vanhu vakuru. Peji rino iri nderevanhu vakuru, atidi madrama. Anongozotivingawo zvawo andimaona. But tinotry by all means kugara kure nazvo. Saka vazhinji varamba. My sister, I know you are watching, you can see for yourself. You can see for yourself Timu Raramba. So on this one we are going to pass. We wish her all the best and we think kuti acha kwanza kuwana rubatsiro somewhere. Right, let's go to nyaya yedu yanhasi guys yatunganza pano. At least this is clear and fair. Mataura zvanzwika hande panya yedu yanhasi. Hello, Sisimeli. Yes, maswera here. Sisimeli maswera sei. Taswera waswera sei. Taswera. Right, tave pa live. Hello, ndikukuzwa. Tapa live manje takuda kuti muchitaura. Takuda kuti muchitaura nyaya inse zvainyatsotaura izvo imakapombonoka makasununguka vanhu varipo vanhu vakateerera then tonzwa kuti zvakamira sei. Alright, saka rega nditange kutaura nyaya yangu. Alright. Nyaya yangu yakamira yakadaiwo so. Ndichangotangira handizivi, ndichangotangira pekutanga. Nyaya yangu yakamira yakadaiwo so. Inini I get married 2016. So ndaroorwa 2016. Then we decide kuti titsvage pekugara because ndakaroorwa 2016 gore richitanga. Then we decided kuti titsvage pekugara. So since murume akandiroora ari murume anga asina vabereki, paakandiroora munhu wekuti akabva atongotora vabereki vangu sevake since akatambirika mufamily. Saka zvadaro ini ndakaenda kuvabereki vangu ndobva ndabvunza vabereki ndikataura navabereki ndikati tikuda stand tikutsvagawo tikuda stand pekuti tiwane pekugara kuti tikabva kuno tiwane pekusvikira nevana. And plus zvakanga zvaitika ndezvekuti pakuroorana kwedu tese taibva like from different nzvimbo dzakatosiyana zvekudaro.
zvekuti inini ndakaramba kuti ndizonogara kwavo nekuti une kuri kure nekwedu. Then we agreed kuti maybe tikatsvaga stand pariCentral, but murume wangu semunhu aivawo neexcitement yekuenda kuHarare, anga asingazive Harare nekuti akakurirawo saidi rekunana Gweru Bulawayo. Akabva ati it's okay togona kutsvaga stand muHarare, plus semunhu aingonzwawo vanhu vese vachiti kana vakura vanoenda kuHarare kunotsvaga mabasa. So kwaari it was like an opportunity yaawana yekuti anogona kuita kaaseo kakari muHarare. So ini ndakabva ndibvunza mubereki wangu kuti totsvaga stand. At the same time murume wangu ndobva audzwa vabereki vangu inini kuti tikutsvaga stand because ndo vabereki varipo kwavo. Iye akarerwa nambuya, saka kuti audze mbuya vake obviously vaingonotsvagira kwavo kusaidi kwavanenge vari. So zvadaro baba vangu vakabva vauya ndobva vati ndakuwanira stand, asi stand ndaiwana kuAirport. So inini semunhu akakurira kuAirport ndakabva ndati inini stand yekuAirport handisi kuida, and I know the environment yekuAirport ndakakuriramo. So like handisingambodi kuti vanhu, I didn't wish kuti vanhu vangu vakurirewo in that environment. So ndadaro ndakatorambira murume ndikati hazviti. Baba vangu ndobva ndaudza ndikati aiwa titsvagirei kumwe kuseri kuAirport. So baba vangu vakaendawo nerweseri ndobva vanotaura nemurume wangu, but the way yavakataura naye rwaita sekuti rudo, semunhu aiwirana nemukwasha wake. Vavati amukwasha uchiona vakadzi avasekunyautedzera zvimwe zvinhu ingoita iwe wakanyarara, mukadzi wozoona chii zvaitwa munhu iwe munhurume wemuridzi wemusha. Mangwana zvinhu zvikabhenda mukadzi anochema newe kuti hauna kutsvagira pekugara nevana navo ndakutambura, but iye ari ndiye akaramba. Saka iwe chandikukurudzira ndechekuti iwe uchingoita zvestand zvikwacho kwaari kuda munozotsvaga mawana pekumbotangira nevanhu. So zvadaro murume wangu akabva atanga kuita madhiri avo estand vari tuna baba vangu, inini ndisimo munyaya. Then pakatotumirwa mari yekutanga. Mari yekutanga yenzi mastand aya anga ine zvikwereti rekulocal board. Then ndobva atumira mari about 600 US ndobva yabhadhara zvikwereti zvakanga inazvo kulocal board. And then nemwe mari yenzi ndeye malawyers because mastand aya zvakaitika madays ainzi mastand aidi kwaida kuserviswa something like that. Saka mastand mamwe aitorwa. Saka ivo vanga vane mamwe mastand futi anga achida kutorwa kusanganisira neyavakatitengesera. Saka ndobva vati nyaya dzicho dziri kumaloya. Saka murume wangu ndiye aibhadhara zvese nemalawyers. So zvadaro vapedza kubhadhara nyaya idzi dzichingoenderwa makoti chichichi isu zvese zvaitika tiri kuno South Africa. Ini ndopandakati murume wangu atori serious, chirega ndibatirane naye because mangwana anogona kuzoti ndakavaka imba iyi ndega, wongo usingabatirane neni, saka hauna chako pamba apa, chirega ndingobatirana naye because ndikutoona kuti munhu ari serious. So ndopatakatanga kuchitumira mari dzekuvaka. Tisati tatanga kutumira mari dzekuvaka, baba vangu vakabva vati nepane nyaya iyi iko zvinezvi sinzi yabhadharwa muzvikwereti zvainge nazvo, mari dzaenda kumalawyers, and zviri kuratidza kuti kumaloya kwachoni zvaiva like ivo vaiti zvine kakuratidza kuva nezvakajeka kuti tiri kuhwina nyaya. Saka chitotangai kuvaka because malawyers ati panofanira kunge paine structure. Kana paine structure obviously hamutorerwe nelocal board. And then takabva tatanga kuvaka. So takavaka imba yedu, that was a 5-roomed house yanga ine bathroom netoilet mukati. Yakakura imba yacho zvokuti ukaiona uri kunze you think kuti more than 5 rooms izi uyombe imba iyi. Tavaka kudaro takasvika takatovaka tikatopedza tikaplasta imba ikarufiwa, chainge isina kuitwa kuiswa mawindo nemafloors nemadoo. Then ndobva ini 2019 ndaenda kuZimbabwe. Pesa apa taisimbotaura nababa chiti apa tasvika pasisi paakuratidza kuti pane production iri kuitwa. Chitiudzai mari yestand kuti imari, because that's when we discovered kuti suba stand takatengeswa nababa vangu. But ini nguva yese ndatofunga kuti mumwe munhu ari kutengesa stand avanoziva. But later on we discovered kuti baba vangu ndo vakatengesera stand. Chitiudzai mari, baba vangu vaingoti aiwa mimi ngosvika itangai mavaka mozotozotaurirana. Then 2019 I went to Zimbabwe. Ndasvika kuZimbabwe ndaitova natete hanzvadzi murume. Ndina tete before ndisandaenda ine tete hanzvadzi murume vakaenda. Vakatosvika kumba kwedu vakaratidzwa imba, vakatotenderera vakatora mavideos vakanzi ndo imba yenyu iri kwakwana hanzvadzi yenyu, vakatora mavideos vakatitumira. Tikatofara tese. Then ini ndakazoenda kuZimbabwe 2019. Ndasvika kuZimbabwe ndikati kuna baba ndatumwa nemukwasha wenyu. Ati muchitiudza kuti stand tobhadhara posta kufunga kuti patava apa tinogona kumbomira tiri apa tobhadhara stand tozopedzisa, because payanga yave kuri kunzi vanhu maomerwa imba yaigarika, because even floor yanga ine rough floor sevanhu vaida kusesa matiles.
ndobva zvadaro ndobva baba vangu ndobva vanditi no hazvigoni kuti stand handichatengesi ndapa muzukuru wangu kureva mwana wangu inini. Ndopandakavati baba hazvigoni kuti mupe mwana wemukwasha stand. Chirudzivi kuti munopa mwana wemukwasha stand. Hanzvadzi yangu ini tine vana vakomana, baba nevana vakomana, hanzvadzi yangu haina pekugara, vamwe vana havana pekugara. Plus hamungape mwana wangu inini takawanda, ende munin'ina wangu ane mwana, hanzvadzi yangu ane mwana, hazvibudi, manimaona. But saka tadaro inini kufunga kwangu kuti maybe izvi zvakangozviita sekuti tisi tanga tiri mabreadwinner at that time, like tisi taivachengeta and everything, so you know taitova tiri mabest avo zvokuti ndakatombovengowo nevamwe vana kutovengwa nevamwana vasingataure neni because ndaivachengeta. So zvadaro inini natete because vakataura zvindi natete vakati akweda hatizvizive kuti mukwasha anopiwa pekugara nahate zvaro. Saka isusu mhenu munotaurana nemurume wenyu kuti mafunge izvi zviri kuitwa isi hatizvizive. Ndakadzoka zvishuwa kuno ndobva ndaudza murume, ndakatanga kumudza pafoni akatanga unozoyatotaura, ndandadzoka bva ndamudza murume wangu akati no hazviiti sisi kweda hatizvizive, but chatichaita tichangovakira vana mama. Murume wangu akanditi imba yana mama yakakura sei, ndokubva ndamuudza kuti imba yakakura sei, handiti so ndamuudza kuti yakakura sei, ndokubva ati okay zvatakuita isusu tichavakira vana mama imba yakafanana neyatinayo yatavaka yedu, tovavakira tapedza tovati ndo thank you yestand yamakatipa, so that inini mwoyo mangu zvinondichenera kuti saka ndakabhadhara stand, I paid off the stand. Kubva ndati it's okay, takabva tavaudza tikatanga ndozvataura nemukwasha because kwava havazvizive, saka kwavati hazvigoni kuti angogara ipapo pasina chaakabvisa, saka tachakuvakira imba yakangofanana neiyi. Then ndobva tatowirirana tese nana mama. Then ndobva murume wangu achiti kunana mama pati ndandichikumbira kuti akatombovati vatsvage vatore quotation yezvidhina, vatsvage zvidhina tichitanga kuvaka yavo, then dzese dzosvika pasame level tozongoziva kuti takurwa nadzo dzese kuisa mafloors nemadoors nemawindow zvese tapedza, because kusumudza like mudhuri neroofing zvasizvo zvinonyanya kudhura than stage yange yasara. Vana mama ndobva varamba vakati no hazvigoni, imimi tange mapedzisa izvi then mozoita yedu kana mapedza iyi. The way yavaiita ipapo kwatiri taingoti rudo, vabereki vari kuda something nice from vana vavo kuti vana vavo vaitiwo zvinhu zvinobatika mulife. Zvadaro takabva tapedzisa imba iyaiya, then takatotenga matiles ekutanga akaiswa mba, takatomatenga kuno kuSouth Africa, then tikamatumira ikoko. Then ndobva tazodzikava kuti no mari yekutumira matiles yaitonge yakawandisa yaidhura, zvokuti mari iyoyo tikaitumira kumba matiles otengerwa kumba taitotenga matiles anopedza imba yese. Then our second trip yematiles takatengera kumba, mawindow nemawindow frame nemadoors tatakatenga kudhara, pataitovaka mudhuri tatakatenga izvo zvokudhara, zvaingoda kuiswa chete. So zvadaro takabva taisa matiles imba ndobva yaiswa mawindow nemadoors. Ndobva brother yangu iri kuno yakazouya kuno, ndiye akatanga kunorara mumba imomo. Kurara rizini yairara ndofunga vanhu vakakurira kwepwezi kana kuti vanoziva kwepwezi vanoziva kuti kunonetsa senyaya dzembavha. Mukaisa kana madhoo kana mawindow frame munogona kuona mukakakwatanuka, even rufu chaiwo vanobvisa yaiswa sana asi mangwana yogona kupfuma pasina. Saka brother yangu ndiye aitoraramba umu kuti zvinhu zvisabviswe. Saka brother yangu aione masituations anga ari at that time. Ndobva mama wangu ati amutore auye ikoko because kunokwane stress plus mabasa hakuna, saka ambomutora. Saka brother yangu akabva auya kuno kumama wangu, ndobva vati saka isusu tisitava kusara tichinogara mumba umu tichirara mumba umu tichichengeta. So it was like vari kungonorara zvovo vachichengeta kumba uko hanhu vatawirirana nazvo, ini ndikatowirirana nazvo. I think that's all pandakaitawo mistake ipapo, hani mukuona. Ofuchi murume wangu angasingazive futi kuti nzvimbo inobiwa zvekudaro zvekuti hamutofanira kugara musina munhu and stuff, plus you know varume sometimes they are slow. Unomuudza kuti akunhu kuri kuda munhu anorara ariko haakupindure zvinhu zvinoita on time. Saka inini some of the decision I had to make ndichiziva nzvimbo area yacho kuti yakamira sei. Then ndobva vapota vachinorara ikoko. The next thing ndakazonzwa brother yangu achiti aiwa vasi kutorara ikoko vakatomuvha nezvinhu zvavo zvese vakutogara mbo. Ndobva ndanguti aiwa it's okay kuchengetedza since yavo imba yanga zvinhu zvanga zvagara zvaane time zvakaiswa, saka kuti matsotsi abvise zvaisaita izvi zvinenge zvichiri zvinyoro, saka matsotsi anokwanisa kubvisa. Ndobva vagara ipapo. So vagara ipapo brother yangu mazuva anga ari kumba, because brother yangu anga asingagari kumba uko, but paakaenda kumba akanotisa everything zvekuti isusu tiri kuvharwa stand, takatovharwa imba yacho yatakavaka iyoyo, but haana kuda kundiudza panguva iyoyo because ndaiwirirana namama zvekutodaro.
ende iye aitotya kuti akandiudza ini ndichaudza vana mama kuti ndozvaandita plus semunhu aiwirana namama akangotya umva anyarara. So pakachizoita nyaya yekuti hanzvanzi yemurume wangu akachizoti zvinhu zvakangozomomerawo kuZimbabwe ikoko. Murume wake akangopererwawo nebasa unnoticed, then ndobva zvinhu zvangooma, ndobva vati tati chikumbirawo pekugara kuti at least because iko zvino we have to aseo mari yechikafu neyerenti apa murume kubasa hakusi kubuda mari, zvinhu zvakaoma chisisi. So kuno kumhuri yemurume wangu variko kunona tete kunana bamunini at first vaimbobatsirana vachienda mari, but ndofunga vakazengaona kuti mari idzi hachizvi kusendwa bosi pari kudiwa futi nechikafu tasvingabuda, then vaiziva kuti maiguru vakavaka vakatopedza, then bva vauya kwandiri vandikumbira vakati maiguru tanga tichikumbirawo imba yenyu chero hayo isina madhoo kana mahwindo, zvacho chine roof because situation iri panapa tirongoda pekuti vana havana iwe zvimwe zvemahwindo tinoisa maplastic nechichi. Ndipo ndakaudza kaiwa imba yatobho zvekugara sati yatsopera zvekupera but zvekugara yatobho, saka tinokumbirawo kuti chero 1 room. Ini ndibva ndafonera vabereki vangu since vabereki vangu vanga kugara Mboma and since vari ndo vaichengeta pamba, so I had kuvarespecta ndichivakumbira. Ndavakumbira ndikati handaichikumbirawo kuti tete zvinhu hazvina kuvamirira mushe vane vana inonzi chi murume wavo basa rake rakangoperawo, saka vari kukumbira pekugara. Mama wangu ndobva vati hazviiti, saka ndakafona ndine murume sisi taingo hatina kumbotarisira kuti tichapuwa kuku, saka ndakafona ndine murume ndobva tatoisa foni paloud, ndobva vati hazviiti, ndikati hazviiti wai, ndobva foni yakata. So foni yakata inini murume wangu akabva ndibvunza akati kwewe vabereki vako vanogoti hazviite sei imba yangu yandakavaka yavari kuti hazviite kuti hazvadzi yangu inogara sei, because inini kuno kwandiri handina garanti yekuti ndinoenda kumusha anytime soon, pamwe ndogona kutofira kuno, saka at least hanzvadzi yangu ikagara ndiye anenge atogara mba mangu, saka kana kuti hazviite zvinoreveka vanangotoita brush off, vanangotaura nezvandakataura nebosi since tese teitu hapana ifungira kuti pane zviridzi. Then ndakazoisa effort yekuti ndaiti murume paanenge asipo masikati kana kuti ndaenda kubasa ndofundo yotenga airtime ndofonera vabereki tichitaura kuti tinzwisisane. Ndichobvunza kosemati tete hazviite twagara. Mai vangu inini vakandipindura kuti tete is a stranger, takauzwa kumasowe kunzi musatambire mastrangers. Ndikati munoti makauzwa kumasowe kunzi musatambire mastrangers, tete is a stranger, avana kuita stranger kumumba yehanzvadzi yavo sei, plus kumasowe kwachoni kwamakauzwa stranger tete ava nditete hanzvadzi nditete vevana vangu, saka istranger pakuti dii because ukama hutoripo plus mumba vari kuyozogara mumba mehanzvadzi yavo. Ndobva mama vangu vatadza kuzvipindura. So mukuramba tichikwesenana tichibvunzana mashoko, because ini ndaibvunzawo zviro zvekuti ndaisadawo kuti mangwana ndizonzi ndapara mhosva ndaita sei kuvabereki, saka ndaibvunzawo zvineka respect. Mama vangu vakasvika pakuti vatsamwa manje kuti mubvunza ndikuabvunza, ndofunga vangu vasina kusvara, vakati tikakundawo ndita mbavha here, isu kumumba yenyu takangogara tikuchengeterai, hatina kugara mba menyu kuti takakubira imba yenyu, asi kuti ndingotaura zvakataurwa kumasowe mbandatoora iti. So nyaya yakaramba ichinetsa. So yaramba ichinetsa apa murume wangu ndipokuresha kuti wazotaura navo here, wazotaura navo here, kusvika nyaya yakazosvika payakachizoputika, because hanzvadzi yangu akachizotaura kuti muri kuona zvamuri ndakachizodza hanzvadzi yangu ndakumupira nyaya yekuti handozvokuitika, saka ikumbira kuti utaure namani nanamama. Ndopakachizotaura chokwadi kuti aiwa ndaitozviziva kudaro kuti makavharwa imba, but ndasingakwanisi kukuudzai. Ndobva ataura zvese zvaiitika nezvaitaaka zvadaro. Murume wangu akachizotanga kukomendeta nanamama vachida kunzwisisana chichi, so pakukomendeta kwakubva telefoni vanhu vakatanga kutonetaura vachiita mashoko vachidii. Murume wangu ndobva ati no maybe ndezvepafoni hatisi kunyatsonzwanana, rega nditi kuenda kuZimbabwe. Yet kuenda kuZimbabwe I think that was 2022 akaenda kuZimbabwe zveemergency, ndobva aenda 2022 kuZimbabwe muna August, achida kunonzwisisana nanatizva vake. Zvese zvavakataura ipapo was recorded. So pavaitaura ipapo vabereki vangu sekuti plani yavo yekuda kubira mukwasha vakanga vachida kuiita vachishandisa zita rangu, so vakanyepera murume wangu vakati mukadzi wako isusu akatozota kuti vakira imba, ende mukadzi wako pakataurwa zvinhu zvakawanda kusvika vatotaura kuti anotumira mariwo tozoti haasi kuzviziva mukwasha yenyu usamuudze, anotumira zvinhu anodii zviro zvekuti pakaita sekuti ndine zvinhu zvakawanda zvandinoita behind murume's back.
zvekuti murume atsamwa akasvika pakuvaudza kuti okay, that means ini ndakaroora mbavha ende munhu wandakaroora handisi kutozva munhu wandakaroora. Saka zvandakuita ini ndichisvika ndakusvika ndosikorongedzesa mwana wenyu mabhegi handikwanisa kugara nembavha. Then nyaya yemba itozopedzerana murume adi tozopedzerana nyaya yemba itozopedzerana mwana wenyu akwake ndakwawo. So zvadaro vakabva ndobva ini ndobva ndasenderwa marecordings aya ese. Vabereki vangu they said it's okay zvekuti havana kumbogwadziwa nekuti nanziki imba yavo kusvika ichipara mwana wakusvika achirambwa staff. Plus murume wangu akabva akurumbidza kufunga ipapo. In fact paakandisendera maaudios ndichiteerera maaudio andakateerera achiri ipapo vachiri kudiscuss. Ndakabva ndamurimainda ndikati iwe vanhu havari kunyepa nezita rangu but honaka muchitanga nyaya yesendinini I wasn't involved ende makatotanga kutumirana mari zvisina inini mukati. Ini ndakazongobatirawo because ndakanga ndaona kuti hazvigoni kuti iwe urambe uchita zvinhu uri wega mangwana unozoti ndakavaka ndega. Ndopaakabva avarimainda kuti but muri kumunyepera futi munhu because oneka patakatanga kuita madistance takaita tega mwana wenyu azviramba hani mukona. So zvadaro inini marecordings aya aikuforwarda kune dzimwe hama dzinosanganisa dzamai vangu nedzababa ndichiti ndonyaya iri kuitika. Inini ndandava kutotyirawo marriage yangu because from what I see ndezvekuti chedai murume akanditi handichakuda enda kumba kwenyu vabereki vangu they were not going to take me mumba kuti dzoka ugare mumba because zvese zvavari kuita vanga vachiitira for their own good kwete kuti for good yangu inini. Nekuti pavakaona kuti zvakangofuzviri zvakafanira kuti imba iparare apa funge ndine vana 2 imba iparare nekuda kweimba apa ndotinopodzoka kumashure mbichana pacho pandaitaura navo inini vasati vasvika pastage kutaura nemurume wangu ndakavati mama nababa munogona kunge mune vanhu vari kukufurirai because to me it was like vabereki vangu havadaro maziviro ando vaita havadaro. So ndakafunga kuti vane munhu ari kuvafura ndikati munogona kunge mune munhu mumwe munhu ari kukufurirai kana kuti muri kuita ruchiva rwemba iyi nekuti maona zvayari but honai the agreement was kuti muvakirwe yenyu. Imi ndimi makatotamba kuti titange kuvaka yenyu mukatange mapedza iyi zvokuti dai izvizvi tisatongopa same stage padzimba dzese. 1 2 honai kuchengetwa kwamuri kuita nemukwasha anokuchengetai aiendesai venhanzvadzi dzangu kuchikoro zvese zvifanira zvokuti munochiva zvinhu zvidiki zvisina basa muchizotadza muchizotadza kuwana zvimwe zvakawanda zviri important nekuda kwezvinhu zvidiki but havana kuteerera. Ndofunga vanhu vanoziva nyaya iyi vanogara kuairport vari kuteerera kana pane vanhu vanoziva nyaya iyi they know life yange yakurarama vabereki vangu nelife yavairarama before I get married kuti vanga vachichengetwa zvakadii. So after that zvadaro inini ndaona kuti murume zveshuwa anga atotsamwa ende akadzoka kuno imba zveshuwa inoparara. Inini imba yangu ndikuida because ndikutoona kuti no zviri kuitika zvikumba uko handimbokugara kungoitika kuti vanhu vada kuti vawine nyaya but kuzvechokwadi ndikadzokera kumba handimbofanira nokugara ende mwana wangu haumbofa wakamutambira kuti vanokwanisa kumuchengeta since wehanzvadzi yangu vakatadza kumuchengeta. Saka ndakabva ndatsvagawo umwe munhu wehamba wanofamba dzamama ndobva ndamudza nyaya ndasenda ndakateerera maaudio kati murume wakadzoka ikoko asina munhu wataura naye uri kusvika uchirambwa ende mangwana zvinozonyadzisa isusu kana kuti nini. Saka ita kuti murume wako auye kuno asati auyeko. Ndakanyengerera murume wangu but anga asingachatodi kuziva anything to do with hama dzangu because kwaari aiti hama dzako dzese matsotsi vakafanana because the betrayal yaakawana kuvabereki vangu anga asina kuitarisira. So zvadaro ndakabva ndamunyengerera murume wangu akabvuma ndobva aenda panoona one of vanenge navana mama anovaona vaye ndobva vataura naye zvavakataura naye ndo zvakaita kuti nanhasi ndinge ndiri pamurume imba yangu yenge ichinira because ye hama yamama iyoyo yakazotaura naye ikati no zvataurika izvi vanhu ava vari kuitoitira for their own good because hapana nemaziviro atinoita mwana wedu hapana paangazomboti anoti takuvakira vabereki iye aine vana vasina chavainacho hakuna zvakadaro vana they are just doing for their own good. So murume akadzoka then asati adzoka akabva asiya hanzvadzi yake pamba paye ndobva vawirirana kuti okay inini zvandava kuita ndakusiya hanzvadzi yangu pamba panapa saka mochisheya imba inoyi hanzvadzi yangu uchigara pano imi muchigara pano so vanhu havanga vachigara vese pamba paye
so vachigara vese kudaro pakatanga kungoitika zvinhu zvakawanda zvimwe zvekuti I can't say it palife panapa nekuti I know kuti pane hama dzimwe dziripo dziri kuona mangwana ndinozotora mhosva nekuti zvimwe zvezvo zvakaita zvinonyadzisa but dewatogozvitaura just because dewatogozvitaura because nepave neukama nezvavakaita aha amen alright so zvakazoitwa ndezvekuti pakugarisana kwavanga vachiita natete uko umwe musi okay tete pakatoitwa zvo zvakawanda zvaiitika ikoko pamwe mama wangu vaingozi vaingotanga kutukirira vakamira paheji paya pamaheji vachitukirira kana kuti vachitaura nemaneighbors vachinyaya tete vachingoita zvakawanda so tete pakuramba vachitaura vakafunga kuti pamwe hatisi kuvateerera because ini ndaingova pamhinduro yekuti tete vanhu havabereki vangu ende zvakadii zvakachinja chandokumbira ndechekuti whatever they say kwamuri kana kuti vakakutukirira zvinenge musapindure ndokumbirawo musapindure nekuti mangwana hazvinzi hanzvadzi yemurume wake zvinonzi iye akatituka then ini ndotora mhosva saka ndokumbirawo for the sake of inini musapindure so tete zvimwe zvacho vakapedzera ipapo vakabva vachitanga kuita zvinhu vachirekodha kuti kuita kuti sisu tisafunga kuti ivo vakafunga kuti maybe hatina kuvatora serious so there was a time tete vakamuka imba iyi mavakirwa yakaitwa ndeye anomusazi dzimba madzi kumalokesheni mavakirwa dzinoita nekuti inoita main door handiti yaita main door then inoita like main door ndo mupinda mupassage mupinda mudining I mean then from dining mupinda passage then mupassage ndo mamunozoita marooms ekuti mabedrooms bathroom and stuff ndo mavakirwa yangaikera saka kuona kuti tete vaishandisa maroom emukati saka madoors avanga ari mukati zvekuti whatever zviri kuitika padho pavo zvinenge zvichiitwa nemunhu anogara mumba imomo so rimwe day tete vakamuka ndobva vaona padho pane muchinjiko wemavhu ndobva vatotora picture ndobva vatumira murume wangu because that time anga sikachataure neni because vaiti nini zvinongovataiva tete pasambezi ndachauza kuti no mama wangu is not like that maybe kunyengoti nekunesana kwamukuita mu vanhu vanonga chingochisidzirana muchingodii vabereki vangu they are not like that saka tete vakapedzera vasingachatumire nini vachitumira murume but obviously murume aindira tete murume bvandiradza ona picture yezvaitwa nevabereki vako tete vakamuka mumba mune padho pakaiswa muchinjiko indobva ndangoti kuna tete mubva ndavasendera oji after ndaradza murume ngati no tete and ndamunini wangu ndakamuudza ndikaudza hanzvadzi yangu ndikati tete inini zvandinofunga vabereki vangu they are far from zvekunzi vanoroya kana kuita sei but for the sake of imimi because imimi mugona kuti ndikureverera vabereki vangu chingotorai sochi momwe aimopisa madhaka acho murasi hapana zvazvinoshanda then the next day after zvaisvika the next day vakavatete vanoti vakabuda ndobva vapinda mukitchen here vapinda mukitchen so mama vangu tosikuti tete vabuda tete vakanyumowa vaida kuendawo bvaona pane zvikuitika bvawamira kuaona chichiitika ndokuona mama vangu vachizunza meti yatete ndobva vatsaira madhara yanobva pameti ndobva vahora nechidhasipani ndobva vaisa chii plastic tete ndobva vakabva vatora video vatumira hanzvadzi yavo murume wangu andiradza kuti ona zvikuita vabereki vavo ndobva ndati vati vangaiteiko tete ndobva ipapo vakatonesana vakatochinjana mashoko natete avo then vachinjana mashoko natete avo ndobva feziyo yadarika so tete ava vaonode zvanyanya vakazopesera navo vanenge vanga vakutyawo bvavangoti arega tiende kupolisi bvaenda kupolisi bvaonoripota kuti andozvikuitika varipota kudaro vabereki vangu bva vadaidzwa here vadaidzwa kudaro vabereki vangu vakataura kuti isusu toda kuti abve pamba pedu paakagara akagara pamba pedu ngaabve pamba pedu hatisi kumuda ari kutishayisa mufaro pamba pangu ndobva tete vati ndanda kugara pamba pavo imba yandakagara yakavakwa nehanzvadzi yangu ndakagara mumba mehanzvadzi yangu ivo vakati no imba yakavakwa pastendi pangu saka kupolisi kuramba vachichinjana mashoko polisi yakabva yabvunza yakati saka imimi chenyu chii ivo vakati chedu istendi tete vakanzi chenyu chii vakati chedu isusu imba yakavakwa nehanzvadzi yangu then polisi ikati saka mese muri kugara mumba umo zvikanzi mese hamuna imba saka zvatakuita takupai 3 months notice that was in December 3 months notices after 3 months idzi kuti akavengwa January after 3 months tete munofanira kubva pamba motsvaga kwekugara imimi munofanira kubva pamba motsvaga kwekudii kwekugara imba iyo sara yakadaro then muridzi akavaka imba iyi tozoona kuti what's the way forward then imi mosara musingenyi so zvadaro after 3 months dziya mama to muna 3 months akakwana muna March January February March then muna April iyo mwedzi watapfuura April uya ndobva vabereki vangu
ndo vakatoenda kupolisi vakanotaura kupolisi kuti makatipa 3 months kuti vabve but havasati vabva iko zvimwe zvachingoripo havana kubva chete ndobva varaidzwa kazi 3 months hamusati mabva ivo vanga vabva here vabereki vako zvavaindoripotera mumwe ivo vanga vabva here vabereki vako ivo vaiklema kuti takagara pastand pedu vanga vasina kubva but polisi yanga yati munhu wese ngaabika polisi ndobva yavabvunza kuti okay imimi kuti muri pastand pavo but takati mese mubve saka mubudisa zvinhu zvenyuka obvawo ndobva vati ngaabvise imba yake nesimba yake hatisi kutoida ngaabvise imba yake asiye stand yedu naninokona so polisi yakabva yati okay muridzi wemba since mese muri panapa hapana muridzi wemba isusu zvatakuita taakufonera muridzi wemba then murume wangu akafonerwa izvi sezvi pazviri kuitika inini handina chandido kuziva because after vabereki vangu remember kumashure kuna kutaura kuti vabereki vangu vakashandisa zita rangu kuti vabe imba yavakwa nemukwasha so inini kuti ndibude nyaya yacho mukwasha akabva avaudza kuti paakauya akasokoniya kugara neni akabva avaudza kuti mwana wenyu haana paachapinda kana sei chaataura pamusoro pestand iyi why because inini matimaka mwana wenyu ndiye akanga ati saka inini mwana wenyu kuno kwataura kuti haazvisiyi saka kuti inini ndine shuwa kuti zveshuwa mwana wenyu anga asiri mudhiri nemi haana apa achapinda pastand ini ndindichadhila nemi tichiita madhiri estand aya kusvika tapedzerana handiti muri kuona so inini hapana chandaipinda zvekuti mamwe zvesimwe zvese zvazvakuitika zvimwe zvinhu handisingatozivi because especially iyi yekuti vanhu vakazoenderana kupolisi polisi ikatipa ngaipaswe yakatotaurika ndisina chandikuza ndakatozofonerwa kubva kuzimbabwe nehama dzamama vangu dzichitondifonera dzichitondituka kuti semwana wakazvarwa uda kukazira vabereki imba ene vabereki imba papinda akudaira off topic because handa zvandaiziva ndopandakazo udzwa kunzi ndomamirira zvakaita ndokuchibvunza murume ndokuchiti ndo zvakamamira zvakaita because tanga tisiri musemu area mumageza tiende tosamwene basi murume ari kumba so ndo pandakabvunza murume ndobati because kwakaitika nyaya yambva handisarangurira mafambiro anga akaita chi danga akaita nyaya so murume wangu chakaita kuti vatore long kuti imba inese from 2021 kusvika 2020 because nyaya yemba yakatamaonesa 2021 kubva 2021 kusvika fono ichinesa imba pasina imwe action yaitwa kana yekubvisa imba one murume wangu hama dzake padzakaziva nyaya iyi hama dzake dzakamuudza kuti ndokwawakaroorera chingosiyana nazvo because at the end of the day uri kugara nemwana wavo ende chero ukanga usina nemwana wavo wona pane vana 2 hamawo dzekwamai vangu dzimwe dzedu dzaitaura nemurume wangu dzakanga dzakamutai iwewe mukwasha hazvinesi pawakaroora obvious hauna kupedza chingotaura navabereki vemukadzi wangu kuti varati sangoti kuvaka imba iyoyo yakuenderana nezvakasara zvekuroora but vabereki vangu manje zvese izvi vanga vasingazvide chavaingoda kubenefita ivo at the end of the day roora ravo rakasara vanhu vari kutongorida whether imba vaiwana and like ivo the way yavaida zvinhu zvokuti even imba isati yapanzwa aengage hama dzakawanda aitried kuvhura mawhatsapp group ndichisa hama kuti nyaya yembotaurwa mawhatsapp group vanhu tichioneswa pachidididi but vabereki vangu havana pavakada kuteerera ende dzimwewo hama dzanga dzisingataure mugrupu muyamaibva dzaizoya kuimboswa nguva mota hatikwa nekuti titonge nyaya nekuti baba vako mukwasha wedu zvine zvatange tapinda mumba memukwasha vamwewo vakaitawo brave enough vakaenda vakanotaura navo but vakataura navo vacho vese baba vangu vanga vasingatoteereri vanga vasina chavaida kunzwa from munhu plus baba vangu inini semunhu aizvitemba I think vakaita zvinhu zvavo zvese vachizvitemba because munhu aiva munhu wemusangano and mazuva avo zveshuwa vaipisa zvekuti inini remember pandakatogareko kwanomvura ndakaita kana mukomana ikoko why because vanhu vaitovatya ende taitotyiwa saka baba vangu vaingozvitemba kuti hapana zvaanotiita munhu wemusangano musangano vanoshungurudza vashuwa imi vanhu musangano imi musadangovhundusira vanhu imi musangano ndozvaunokutuma here kuti muvhundusire vanhu musadaro imi vamunangagwa ndozvavakakudzai kuti itai advantage yekuti musangano toda kuvaudza vamunangagwa kuti muushandisa mazita emusangano taurako saka zvadaro vakatizotete vari uko vakatizosvika pavakaona kuti iyi nyaya yavaomera dho murume wangu akanga ati zvoni hama dzake dzimbomira kupindira sekuti yairespeto inini ndinaye
kuti ndichiri newe ndikati hama dzangu dzipindure zvinhu zvazvizomire zvakanaka but tete vanga vari paground manje vakabva vaona kuti zvinhu zvavaomera ndokubva vachidaidzawo gogo vanova ndomai ndombuya vakachengeta murume wangu inini because murume wangu vakafirwa nevabereki vari vana vadiki saka vakachengetwa nagogo ava vese vana vababa vavo so ndobva vadaidza gogo vaya vachiti pamwe nyaya ikange yaane vanhu vakuru pamwe vachagarirana pasi votaurirana zviri nani sinzi vese vanenge vari vanhu vakuru so tete vakabva vadaidza zveshuwa gogo vaye kuti vauye vaone kuti pamwe nyaya inotaurwa zvakanaka ikabuda which hazvina kuitwa zvakadaro and gogo vaivaye kune zvakawanda zvakataurikana vanonzi vakatukirirwa kusiwa vakashama zviri recorded mai vangu hanzi vakati kuna tete rekodha kana uchida but to my surprise chaita kuti ndiyanye uya panotaura nyaya iyi ndoda kutaura the other side my side of the story nekuti nyaya iyi ndakaiona pane munhu akaposta ari haiti akaposta kugrupu kwaakaposta ina hasi kutoziva kuti akaposta kupeji ripi because ndakatoitira kuradzikwa ari mascreenshot enyaya iyi ofuti munhu mapostera akaita akanyepa everything that is there it's a lie but akangoshandisa chee chekuti inini ndiri mwana hameno ndaifanira kudii sinzi ndiri mwana ndaifanira kungoti here zviri kuitika ndoti it's okay because ini ndine vanawo pandiri kushanda ndikushandirawo vana vangu nekuti handidi kuti kutambura kwandakaitawo inini nevana vangu vagotamburawo because isu takatambura because vabereki vedu vanga vasina handiti ende vanga vasina kugadzirwa life yeduwo nekushaya but inini sinzi ndakapiwa mukana wekushanda handisi kuda kuti vana vangu vatambure saka handizivi kuti munhu akaposta aida kuti ndidii saka ndauya kuzotaura palive saka zvadaro gogo vaya vakatukirirwa asi papost yakaiswa pandakazwa chinzi mai vangu ndo vakatukirirwa but zvine recordings izvo zvinhu zvamutaura zvine marecordings aisendwa kuno vanhu vachirekodha vachisenda so zvadaro tete gogo vatukirirwa pai mbuya vemurungu vakanga vati kune murume wangu pazai vanhu ava vakuvandanati zvara vako zvinowanikwa mulife chingosiya zvakadaro but kuenda kwavakaita vakatoenda vachida kuti vanogadzirisa kwete kuti vakaenda vachida kuti imba inobhaswa vakatoenda vachida kunogadzirisa but the world pamune zvakazoitika nezvakazovatuma kuti vati inini vana ndakarera ndega ndikarwadziwa zvikuru vaendirwa mwana wangu achiyanikwa zvaari kuitwa zvazvitukirirwa kusiva vakashama zvaari kuitwa izvi inini mubereki wacho ndisati ndambozviita ndakarera mwana wangu ndakavakarwadziwawo then ndikavakati kura mafederal state since vana mama wangu vaenda usiku kupolisi vakanoti vavabvise imba yavona nhasi imba yavo ichimbitika then ndakachimbitika vanasekuru ndakataura nanasekuru ndikati goendei kumba munotaura navo so vakaendawo vanasekuru vakanogara pasina namama wangu vakataura vakawirirana zvavakawirirana which is zvese zvavakawirirana itin hauti kuti vana mama wangu vakazoitawo zvavo vega zvisinei nekuo zvavakanga vambotaurirana vakawirirana seru then saka murume wangu paakafonderwa nepolisi achidzi vanatizvara wako vari kuti dhisemba yako vanatizvara wako vari kuti dhisemba yako dhisemba yako murume wangu akabva ati it's okay kana zvinizvo zvavari kuda inini ndakubvisa yangu ndobva ati kune mupurisa uya ipai hanzvadzi yangu foni but foni yavakalaudi bcause mupurisa yaida kunzwa ezvekonversation ezvemusafalezvezvesecret ndobva hanzvadzi yavo yati saka utiti imba yebazi inobazwa sei ndobva vati it's okay inotsvaga vanhu vanopasa imba uzoti vati mari usendi mari yekupasa imba yachoni ndobva zvadaro saka ivo pevakaonodaro saka munhu yadotopasa imba bcause ivo vaifunga kuti chapaswa kundoita imba murume warwadziwa nekushanda of course yese airwadziwa nekushanda kuti shiwa ndakashanda bcause mazuva takavaka imba ita ngatisina mari taitotambura zvekudaro saka zvaingwa zvekuti vanhu tikungogadzirwa vana life but tazvo zvasina kutombomira mushe nekuti pataitovakaka tinelela takatorarama life inorwadza tichivaka imba iyi saka ivo vanokasoti achaagiriya nekuti imba ipazwe but iye akabva ati kupolisa inini I think iko zvino zvindaiva negood relationship namatezvara vangu taifonirana taidi iko zvino ukavafonera havabate foni saka kuti tidzokere parelationship yedu yakanaka imba yashonga ipazwe so vadaro vakabva vabvunza vana baba vangu vakabva vachibvunza vakabva vaudza mupurisa kuti kana ati ari kupaza imba ari kuda kuti isusu tigare pai ndobva mupurisa ati but ndimi mauya kuno kuti imba ipazwe wai musina kufunga kuti muda kuti mugare pai imi ndimi mauya kuno muchiti saka makapuwa 3 months notice kuti imba ipazwe but 3 months notice dzatokwana imba isati yapazwa ndimi mauya saka mamuchida kuedza kuti kudii ndopakabva panzi nemapurisa anyway tirega tifonere mukwasha weyu again timuudza kuti ndozvamataura ndobva afonerwa murume wangu inini zvese zvandipo ndakazoita kuudzwa
inyaya dzandakazoudzwa vanhu vataura because inini remember ndanzi you are out of nyaya iyi saka chero kuitwa kwayaitwa ndaitozongoudzwawo semaudzirwo aitwa vanhu ndobva afonerwa murume wangu afonerwa anzi polisi ikati vanati zvaraukwauri kuti kana wapaza imba uda kuti igare paya murume wangu akati aiva vane imba yavo vanongonogara kumba kwavo vana mama wangu akabva wanyepera mapurisa ivo vakati hatina imba isu murume wangu ndobva ati aiva vane imba mukadzi wangu inini pamba panoti ipapo imba yavo iyoyo ndomakatokurira mukadzi wangu pandakanoroora ndomumba mandakanoroorera imomo saka kana vachiti havana imba vari kurevei ndobva vaudzwa nemupurisa ivo mva vati no imba iyoyo ndeyabamunini bva vanyepa kuti imba ndeyabamunini ndobva murume wangu ati tsoke ngavadzoke vanogara mabamunini macho iyi ine pamuromo toipaza inini semukwasha kana ndiri kuzovavakira since vati havana pekugara ndichavavakira imba isina pamuromo nekuti iyi ikasapazwa iyi yagara ine pamuromo chero ndikaenda kuzimbabwe nhasi kuti ndinopinda mba manati zvara vangu pavanongondiona ndichipinda mba imomo vakagara imba yavanozoti ine pamuromo obviously kuti vachanyara kana kuti vachatadza kutitambira zvakanaka because inenge ine mari nemarenzi saka ngaipaswe tovaka imba yakana imwe isine mutauro yekuti kana tikuzovakirana kana i1 room kana i2 rooms yekuti chero ndikasvika havanyari nayo vanenge vachitaiwa takavakirana murudo zvisiri zvekutsotsana as long as iripo havasi kuzoita relationship yakanaka neni nekuti vanenge vachifila guilt so mapurisa vakati hazveshuwa imba ngaidi ngaipaswe nekuti ndoine mutauro pakanyoreranwa pasi pakatoitwa zvese ndobva tete vaya vadzokera kumba nagogo vaye gogo vemurume wangu ndobva vatsvaga vanhu vanopaza imba ndobva haina kupaswa yakangobvisiwa roof ndobva yabviswa mahwindo nemadoor frame but noti zvese mahwindo mamwe akasara madoor frame nemadoor mamwe akasara because zviri kunzi nyaya idzi padzaitwa zvakanga vanhu vakazobva kupolisi dzava late saka pakasanga kubviswa zvinhu vanhu vakangomaneja kubvisa roof nesome of mawindow frames nemadoor frames and then kwabva kunze kwakwatosviba so kwese kunhu kusina magetsi vanhu vakabva vati kwasviba toenda kumba tonozorora tozouya mangwana tichipedzisa so vana mama wangu pakangobva avo vana tete vachidzokawo kumba vana mama vakabva vamhanya hameno vakaenda kupolisi here kana kuti ndikupikwa vakaenda ndokubva vanopiwa tsamba bva vati tinoda tsamba yekuti vasapapaza imba tiende kukoti ndobva vapuwa tsamba saka vana tete makuseni pavakasvika ndonopedzisa kubvisa zvinhu vakabva vasvika vachandorwa netsamba yekunzi nyaya yakuenda kukoti mozopedzisa kubvisa zvinhu nyaya yaenda kukoti so kukoti kuyakuya pavakazoenda okay ndanga ndasirira pekuti vachiri mukupaza zvinhu imba kudaro vachiri mukubvisa zvavakabviswa zvacho rufiwe nemawindow frame mashoma akabviswa iwawo mama vangu vanonzi vakaenda kuvanhu vemusangano remember ndapoti vanhu vemusangano vaenda kuvanhu vemusangano ndobva vasvika bva vachema vanzi vakachema vari ikoko vanhu vemusangano vakakokorodzana ndofunga vanhu vanyazoziva epweti they know very well kuti nzvimbo iyoyo inopisa nemusangano zvekutodaro ende chinhu chemusangano chinodedzwa 2 minutes vanhu vanenge vazara saka mama vanonzi vakadzoka vaine chaunga chemusangano zvekuti dai pasina kuti papana gogo avo pamwe dai tete vakatorohwa pamwe dai vakaurayiwa iwino vanhu vemusangano kazhinji havarovere zvine tsitsi vanogona kurova zvekuuraya munhu kana zvekusiya munhu adhamenjeka but nekuti pana gogo avo vanhu vemusangano vaya pavakasvika hanzi vakabva vasvika vachida kuita noise hanzi gogo ava ndobva vangomira ndobva vataura nayo kuti kana imi muri vanhu vemusangano neniwo nditoriwa vemusangano ende zvinhu zvatiri kuita pana hatisi kuita tega zvine polisi mukati zvinhu zvakagarwa pasi zvikataurwa zvikawiriranwa ndofunga ivo vanotori nematsamba ekupolisi ezvinhu izvi saka hanzi vanhu vemusangano vakabva vangotarisana vakaona kuti mbuya ava because I think vakataurawo zvakawanda zvavakataura which I don't know because handingazotauri nemawedzi because ndanga ndisipo so vanhu vemusangano vanonzi vakangotarisana vakaona kuti apana patiri kuitisa nyaya inyaya yakagarwa pasi ikatopedzwa ikatongwa kudhara hanzi vakabva vangotanga kubva 11 kusvika vese vadii vaenda vatoona kuti nyaya iyi haina vhaniro plus gogo ava munhu mukuru because mbuya ava munhu mukuru saka havangamboitaure zvinhu zvekunyeka ndobva saka vaonota zvemusangano zvavo zvakabva kushanda ndobva vakabva vamhanya kuenda kukoti so koti iya yakachizoendwa I think 3 days after zvekupaswa zvaitiwa so koti kuenda kwakaita vanhu vanga vasati vapedza kupasa remember ndati kwakavasara zvimwe zvacho mamwe mawindow frame nemamwe madhoo aida kubviswa the following day ndopa vakasvika chipuwa tsamba yekoti havana kuzoenderera mberi saka vaenda koti yakangosvika ikaskungupa tete hanzi vana mama vangu vaitoda kuti tete vasungwe vapinde mujeri because vakataura zvakawanda zvekunyepa kukoti ikoko but tete vakazongozvidhifenda nekuti inini imba yanzvadzi yangu inini ndiri kuita zvinhu ndichitora zvandinenge ndaudzwa nanzvadzi yangu kuti ita ndozvandiri kuita saka koti yakabva yachiti taakuchida muridzi weimba wacho ndio wataakuda
nemwana wenyu mimi wacho wamuri kutaura pamapepa aya wamanyora kuti ndiye akavakisa imba yenyu vauye mukoti then ndo varidzi venyaya. But for now kuti pamboita peace takukupai peace order. Sikatete vakapiwa peace order ye12 months vasingasvike pambapa. Ndo pakangu pakaperera nyaya. Stress manje yakazondibata ende nyaya yakanditisa stress zvekuti I went mudepression zvekutodaro ndikaenda muhospital. Ndofunga vanogara kudhuze kwangu kunoku kana kuti vanoziva nyaya iyi vanogona kuziva kuti munhu akutaura ndiani. They know. Ndakapinda muhospital ndikaenda 4 days ndiri muhospital ndakaadmitwa nenyaya iyoyi. Ndikabuda izvezvi ndiri kutonwa matablets edepression nekuda kwenyaya iyi. Stress yangu yakazova pakuti vabereki vangu instead yekuti vaudze hama because kuhama vainyepa havana mumwe wavaiudza chokwadi even maneighbors anonzi akatozoziva chokwadi vakatanga kuziva chokwadi nemakuhwa like the way yavaiitaona tete vachitiritana kumba ikoko. Tete semunhu wenyama akatangawo kuti zvizvo kuti maneighbors vanenge vachiona vachidi voda kuziva kuti zvakamira sei then vakatanga kuzvinzwa nemakuhwa kuti ndo mamiriro akaita nyaya. Nekuzoona musi wakazopazwa imba ndopavakaziva kuti zvakamira sei. Hama chedzo chaidzo ndofunga sisimeli ndakakupai manhamba sevanhu vandakati mutaure navo. Vanhu ivavo vanhu vekuti vanhu ihama dzamama nedzababa vanoziva nyaya vari kutaurawo kuti havanawo simba rekuti vanokwanisa kuti vabereki vangu zvamuri kuita stop it because at the end of the day vanhu vakuru plus dzimwe hama dzinenge dzichiti kana kuti ndana sekuru dzimwe hama dzinenge dzichiti mukuwasha but navo havasi kufara nekuti vanenge vachiti zvinonyadzisa. Ende hama idzodzo ndo vamwe vanhu vanotori nekero kutobvunza kuti ugere sei uri sei knowing kuti nyaya dzakadai even mboni kusina rugare ende zvishuwa even mumba mangu handina rugare nenyaya iyi kubva payatanga kusvikana nhasi. Inyaya yekuti ndiri munhu anodawo imba yake. Dai ndiri mumwe munhu ndakatotuta imba ndakatuta mabhegi ndakaenda because nyaya iyi iri kundiafecta zvisingaiti. Hama dzinofona dzimwe dzinenge dzangoudzwawo saidi ravanenge vachida ivo hadzigone kuti dzibvunze kuti nyaya yakamira sei. Dzinongofona dzichipopota. Munhu wandakaona akanyora paFacebook akanyora nyaya yake paFacebook ine mascreenshot andakasenderwa inini ndikutsvaga kuti yakanyorwa papeji ripi because I was willing kuti ndindofunga simeri ndakauya kwavari ndichiti ndinoda kuti nditsvage kuti peji ripi. Ndikawana peji ndinokuenda kumaadmin andudze haiti iyeye because ndinoda kumusuwa nekuti zvaakanyora akatanisha zita rangu nenyaya yekunyepa asina kutaura chokwadi because the way akanyora akaita sekuti inini ndaitira vabereki vangu utsini. Yeti vabereki vangu kana vari vanhu kana kuri kuti vanhu vanoda kana kune vanhu vanokwanisa kana kuti vanogara kuepwezi kudhuze vari kuziva nyaya iyi kusaidwa yakaitikira they can testify kuti vabereki vangu ndanga ndichivachengeta ende pavana vese ndindaishengeta vabereki. Izvozvo zvamuri kutaura zvekuti ngavachengetwe nemusangano. Tete Saidi musi wavaenda kukoti pane mumwe mukadzi anonzi akaapiya hanzi akatanga kuchema mukadzi uyu hanzi akati dai makatudza kuti muri kuda marata enyu amakaisa pamba apapa dai makatudza takakutengerai marata enyu pane kuti mupazire vabereki nozvinobvisire vabereki marata. But chinondishamisa ndechekuti vari kuti dai takaudzwa zvakangofanana chero izvezvi since marata abviswa vanongotenga vovapa marata oiswa pamba zvakasiyanei naiti naisisinei hapana chakasiyana. Ende they pushed vanhu ava kuti vabvise vapaze imba. Hama dzemurume wangu handidi kunyepa handisi kuti ndiwirirana nehama dzemurume wangu zvekudaro dzimwe dzacho hatitoonani but inini I stand with the truth because chero nhasi ndikanzi ndarambana nemurume chokwadi ndinongochitaura sezvachiri because handina kukudzwa zvechisodzi nekuti ndakachengetwa naambuya mai vangu havana kundidzidzisa chisodzi vakandidzidzisa chokwadi. So handidi kuti ndibire murume wai because azondidai kana kuti azonetsana kana kuti azodai ndinomira nechokwadi. Hama dzemurume wangu chaidzo dzakanga dzisingatodawo nadzo kuti imba iyi ipazwe vainge vakati chingosiyanei nazvo since paine vana chero dai mukanzi mimi marambana but pane vana at the end of the day mangwana vana havachada kuenda ikoko nokuti ndana ambuya vavo chingosiyanei nazvo. But vabereki vangu they pushed hama idzi kuti they pushed vanhu vekusaidi kwemurume wangu kuti vasvike pastage yekuti vati taakubvisa zvinhu zvedu nekuti vanhu ava vatende nekuti kwakataurwa mashoko akawanda akataurika anorwadza. So handizivewo kuti ndachikumbirawo madhayarizo kuti vandudze pane pandakakanganisawo here pane pandine mhosvawo here because semanyorerwo akaitwa nyaya izvi
yakanyorwa ichinzi ungati ndakatoita sekukesewa ende munhu akanyora akataura kuti baba vake vanorwara akabvisira baba vari kurwara vari panhoo yerufu sisimeni baba vangu inini vakatanga kurwara ndiri form 1 ndiri grade 7 baba vangu pakatanga kurwara ndiri grade 7 anditi grade 7 by then I think I was 12 or 13 years right now ndava ne34 years kureva kuti baba vangu vave neabout 21 years vachirwara ndakakura vachingorwara marwarire iwawo saka ivo vanhu vari kunyora vachiti abvisira baba vari panhoo yerufu rufu inini wacho ndinotorwara semarwariro anoita baba vangu ndine asima just like asima yavainayo pananga ndiri muhospital yaiva depression plus asima iyoyo nestress munozava zvipindirani ndofunga chero pandiri kutotaura zvesismeli weekend yekuti ndakutanga kutofemera pamusoro so handizivi kuti iye munhu iyeye akakoshesa vabereki vangu ndovakosha zvekutadziwa kuziva kuti ini ndakosha sismeli zvese zvakaitika izvi vanhu vanogona kufunga kuti vabereki vangu they were doing it for my good ndoda kuti ndikuradze the other picture yekuradza kuti vanga vasingaiti for my own good after nyaya yemba iyi yatanga kunetsa inini ndakaita nhumbu ndikazvara mwana ndazvara mwana vabereki vangu they were the first people vandakafonera ndichivaudza kuti ndaane mwana kumi havana kana kumbondiita makorokoto endi kubva pakatanga kunetsa nyaya yemba ndaiti ndikafona vavabate foni yangu nanhasi vabate foni yangu rimwe day sesitete vangu vagara ikoko ndakafona ndofunga 5 times foni inenge ichitoringa svikandazofondera tete ndikati tete ndikutosvika kufonera vana mama ende ndaitoda kutaura zvinhu zvisitori neimba iyoyo ndatoda kutaurawo something else sevabereki vangu ndinenge ndichivanidhawo ndikati ndikuvafonera havasi kudaira foni pamwe vasiya foni kana pamwe vari panze foni iri mumba ndokumbira mutaura kuti foni mairaini vari kufona vari kuti batei foni so ivo vakabva vaenda ndobva vanovaudza tete vasati vavaudza tete vakabva vanditaiwa vana vatitori nditori mudining mavari zvandiri mudining foni ndainzwa yange ichitoringa iritoringa iri patebhuru vakaita savasi kudaira kureva kuti sadaira kwavaitoona kuti ndine ndikufona vanga vasingade kudai ndakazvara mwana ndikaudza kuti kwane mwana not even awedi dzekuti makorokoto the next thing ndakazonzwa nemakuhwa vanhu vavakaudza kuti kwanzi akazvara mwana hana kana kumbotudza kuti azvara mwana but ndo vanhu vekutanga vandakatanga kufonera muna December mwana wangu akarwara ndakaita 1 week nemwana muchipatara mwana akarwara sisimeli zvekuti I will send you my pictures emwana paakarwara zvekuti kubuda nemwana ari mupenyu that was by grace of God ende nanhasi ndinotomuti it's a miracle ndakatozomuti miracle baby because akarwara mwana zvekuti akabva atodzikira zvekuti haana kutozopika from then akarwara ndikaita 1 week mwana achidya nemachubu ari muhospital achidya nemachubu achifema nemachubu havana kana kumbofona kana kumbobvunza kuti tanzwa kuti uri muhospital mwana ari sei havana saka hameno kuti toti zvekuda imba izvi vanga vachiitira inini here ivo vasina keya nekuzwa kuti ozivi panoti inini ndo panoti vana vangu chero dai vana havasi verudzi rwangu but the fact kuti vakabuda mudumbu mangu ivo kana vachirwadziwa nekuti mwana wavo vaifanira kungobvunza kuti mwana ari sei nekuti hazvinei nemi anditi inini wacho kurwara pakatotensa nyaya dzemba idzi ndakapinda mudepression ndikagara muhospital hama dzavo nozi ndakavatumira mafotos ndiri muhospital obviously kuti vakazvinzwa because nenini havachatauri neni havadaire makoza saka ndinototaura navo kana ndichida kuti hama dzikanoda kuti vazive chinhu ndinoudza hama dzavo and I know kuti hama dzavo dzinovaudza not even awedi ravakafona kuti vabvunze kuti uri sei kana kuti instead pandakatobuda muhospital imomo ndopakatobva paicreatwa post yakakandwa pafacebook kureva kuti vakati abudire muhospital vanga vachida kuti nditobuda recoffin maybe because what was the use yekuti vakuaa muhospital then pokandwa post yakakandwa because post yakakandwa munhu because there's no way yekuti munhu wemuraini anonyora nyaya asina kutaura nevaridzi venyaya face obviously kuti akaenda kuvabereki vangu akamutaura navo akavabvunza kuti munoda here kuti nyaya iyi ndipublisha pafacebook vakaudzwa maybe the advantages yekuti vapublishwa pafacebook vakawirirana nazvo vakaayika postwa that's what I think handiti murikuona then kumashure uku kubva zvakangotanga nyaya yemba iyoyo hapana kana communication hapana kana chii ndofunga mai vamama vangu inini vakafa vafa kudaro ndakatovafonera ichida kuvabata maoko like vaitoti pandinoitolakire kuti vanodaira foni maybe vanenge vasina kuziva nhamba vanotaura zvezvekukukata zvezvekuti hauna kwaunoenda unobva undoti sii ndofunga pakafamba ina mama wangu ndakati ndinoubvisa chinetswa
panoratidza kuti havana basa neni but vane basa nekuti vabenefit. Ndakati ndoda kubvisa Chiredzwa. Vakaita a big issue kusvika hama dzambuya vangu inini dzamira dzikati Chiredzwa hachisi kubvisirwa imimi, chiri kubvisirwa hama yedu. Ende imimi hazvinei nemi zvekuti Chiredzwa mwana aitogona kubvisa Chiredzwa imimi musingatozivi nekuti Chiredzwa hachisi cheni. Kutoudzwa kwamakatoita is because mwana ari kukurespecta, but they tried by all means kuti zvisaitike. But hamawo dzagogo vangu dzikamira kuti no, because navo nyaya iyi vari kuiziva and they all know, and then vanhu vese vari kuzvishora kuti zvinonyadzisa. Ndo nyaya yangu sisimeni. Saka ndodawo kubatsirwa, handichazivi zvekuita. And ndakatombofunga kuti mazuva aitika nyaya iyo, ndakatombofunga kufonera even vana Bhozhongora vaya vanoenda paground voenda vonotora maside essay story, because that time ndaingofila kuti nyaya iyi inogona kuzoenda nepamwe. But at the end of the day futi ndakazongofunga kuti no, dzimwe nyaya semaitikira akaita nyaya iyi inonyadzisa. Ende munhu anenge achinyadzisirwa ndini, handiti muri kuona. Even vabereki vangu pane dzimwe nyaya dzinoitika dzekuti vabereki we know kuti dzimwe nguva vanoita zvinhu vasina kufunga. But at the end of the day pakunyara kuzvinhu zvinoitika, imi nekufemeni kwenyu ndimi munonyara. Ende munofamba naendeserera kuti avapi kwave kubira mukwasha, vapi kwave kubira mukwasha nimukona. Saka meno ndine stress sisimeni, handizivi kuti nyaya iyi madiaries vanoionawo sei. Naikola ndine mubvunzo. Baba vako semunomusangano vanga vari minister? No, vanga vasiri minister, but vaingovo nezvigaro zvezvekuti like chairman, like secretary. Then the other thing is munhu muoveti, ndingati vanozviti muoveti, vangoti muoveti. So ndo zvimwe zvezvinhu zvatona. So tichikura zveshuwa, ini manda utokurira kwekweiti kwacho, handina kutombokukurira, ini ndakachengetwa kwambuya. Life history yangu sisimeli ndichatozouya ndisaura again ndichita imwe live nemi yekuti kuti vanhu vanzwisise kuti sei zvakadai zviri kuitika, nokuti inini nawo ndopandakutanga kubatanidza uchiona kuti uchibva nekwawakabvaona kuti something is not right here, because inini handakuchengetwa nevabereki vangu, ndakachengetwa namai vamama. Ndinonzi ndakaendeswa kumba kwambuya vangu ndiri mudiki, I think ndine 1 year. Ndikakura ini ndaitova handbag ragogo, ndikachengetwa nambuya namai vamama. Mama vangu aigona takana 3-4 years ndisingavaziva, vasina mbuya uzondiona. Mbuya vangu ndova ndaitoti mai, namai inini munin'ina wamai vaigara nambuya ndova ndaitoti mai. Ndakura kudaro ndakazotorwa ini ndapedza grade 7 nababa vangu ndakuenda form 1. And I remember kutorwa kwandakaita pakatomboita kafight kekuti mbuya vachiti makunditorera mwana nekuti akugona basa, makuda kunoitirwa basa, asi nguva yese ndaigara nemwana. Then ndikanogara navabereki vangu ndopandakagara form 1, form 2, form 3, form 4, but things were not right. I think kune vanhu vari kuziva nyaya iyi vanogara kuApple, they will tell you kana paine vari kuda ngavataure mucomment section kuti mhuri iyi vanoziva. Kunyanya inini I suffered zvekutodaro ndakasafa nekuda kwe munoiti chiya yakurambwa, munokuti chi like baba vangu vachiti asi mwana wangu, but mai vangu vachiti ndo baba vako, asi zvezvekuti paizongotaurwa kuti umwe tunhu twokuvharwa vane muri kuona. So I suffered, but inini kwandiri ndakangotaiwa semwana, ndakangotaiwa pakukura vabereki vaingozviitawo kuti mwana usakuru uchita musikanzwa, kuru uchitya une fiye chichichichi. Endewo zveshuwa ndakakura zvakanaka, because ndakazonda form 4 I relocated ndikabva kuvabereki vangu, ndakangogara navo 4 years. 4 years idzodzo ndikabva kuvabereki vangu ndikabva ndatorwa namainini vakanditora, vakanga vaona magariro ndakaita kuti angasina kumira musha. And then ndibva vanditora navo vaitotamburawo, but vakachuza kuti beta nditambureka wakagara zvakanaka, because magariro andakaita ndingadai ndiri mumwe nekuti dai izvi kutaura kuri pamwe nditoriwo nemwana kana akarohwa, pamwe dai ndine mwana kana anitori ne20 years kana kuti chii, because ndingadai ndakakurumbidza kupinda mumbani kuda kwesituation. So mainini vakanditora vakatanga kugara nei, ndikagara namainini kusvika ndazouyo kunoku, kusvika ndazodii ndazoroorwa. Ene ndiri munhu wekuti zvinhu zvangu zvese zvandaita neshumba yekuti handidi kunyadzisa vabereki vangu, handidi kunyadzisa mai vangu, kunyanya mai nekuti vaitambura neni. Baba vachiti vakanesana namai vanondidzinga neniwo wachoni, vakadii vanondidzingawo neniwo wachoni. So zvinhu zvangu zvese ndaingoita ndichiti handisi kuda kunyadzisa mai vangu. But now unenge wakuzokrosa madhotsi kubata kuona kuti maybe ndokwazviri kubva, maybe zvaitaurika, maybe pane zviripo, maybe chichi, because the treatment inini baba vangu vakatanga kundida, ndatanga kuita naye. Nekuda kwenhamo ndakatanga kushanda ndiri mwana mudiki. Ini net form 1 ndaenda kubasa sisimeni, ndaenda kubasa at the same time ndichienda kuchikoro, ndichitsvaira mumba mevanhu ndiri maid at the same time ndichienda kuchikoro. Ndakanyora form 4 nemari yekuzvishandira
ndichizviendesa kuchikoro. Form 4 yandinayo ndeyekuzviisa kuchikoro. Ndakatotadza kuenda kuyunivhesiti. Why? Because nekuda kwekuziva situation ndaisa kuti ndaiti ndikashanda ndikuda school fees, ndikuda mari yemabrothers angu madiki, ndikumba kuda kudyiwa, ndikaona zvisingabhalansi, ndikabva ndonoti hazvigoni kuti ndiendere mberi nechikoro, ndikabva ndatosiyira pandakasiyira ipapo ndokubva ndachitanga kuchengeta vabereki. So kubva pandakatanga kushanda handidi kunyepa, ndaidiwa, ndakatanga kudiwa zvekutodaro wese kutizoroorwa kwekuti handina kunyanyisawo ndakakumbirwa. And pandakaroorwa ivo veithingi kuti murume wangu ane mari. Why? Because akaita kuyozondikumbira. Yeti murume wangu yangu wasacrifice yekuti semunhu anenge ada munhu wake, you know sesimeni kuti munhu akakuda anogona kuitawo zvaunoda iwewe kuda kukufadza. So ivo veithingi kuti ane mari. So vakabva vandisa mudziri handiti munhu zvekuti vakatanga kundida. But now ndichitarisa nezvaakuitika ndinoona sekuti love yange isiri love, but vanhu vaidawo zvavaidawo vachidawo kuita mabenefits avaingwanawo. I don't know, maybe pfungwa dzangu kufungawo kwangu ndizvozvo. Right, ini hangu chandangokudza muningi wangu pasina mboti kudika kana kudinika. Vabereki vako vari kuda mari havane newe. Handiti pazvasvika apa ukama hwenyu chagadzisika kuti umire zvakanaka. Truly speaking ndikuona zvichinetsa because isidzo siku unoda vabereki vako unoda futi murume wako. Handiti so panguva ino yazviri shamwari ka you have to choose yourself and your kids. Don't zvingoripo. Choose yourself and your kids because clearly ndoda imi vabereki imimi mai vemwana uyu kana makateerera nemi vamuovheti imi baba kana makateerera you clearly maida kuti marriage yemwana nyiparani kuti mubenefite imba ndozvamaida. You did not choose your kid over imba, makachuza imba over mwana wenyu. Handivona saka mwana wenyu hamumudi handika chimurega ende imimi nemadziro wacho anokusvisai kupi madziro ewayo. And the two mai vako iwo has to tell you the truth kuti ababa vanhu baba wako here zveshuwa kana kuti havasi. She has to tell you the truth because based on what you are saying kadonoona makwirisi katione makwirisi inini kutaura chokwadi handizivi because inini zvese zvandinazvo birth chitupa and everything zvinodaidzwa sara baba vangu ivavo vandinavo nezvese aiwa zvinogona kudaidzwa hazvo sara baba nokuti zvinhu zvakawanda zvinogona kungoitika. Handivona a lot of things zvinogona kuitika isi nyaya but mai vako should tell you the truth because imimi maimi zviri kuitika right now mana mai vese anovhumbatira ukwana dzavo huku chainovhumbatira zviukwana zvezvidiki diki imimi se muri kuexposa mwana wenyu saka machuza madziro kana musangano wenyu chikubhadhira that much. Why musangano wenyu usina kunokuvakirai kumba usina kubvisai kuepworth makanakirwa kune mamwe mastendi akanaka kwamuri kana musangano wamuri kushandisa iwoyo uri so powerful makadi muri powerful zvekudaro makadi kubviswa muepworth imi makaenda kunovakirwa kugara madheudhe uko handi muchingori muepworth because mungoriwo vanhu vanongozviti maovhetesati kuzozvino ari kuchema chikuti mupambe imba yemwana ushu inyaya yekuti muri kuchema maine maovheti but now you are crying because maovheti akangamwa nezvenyu isi maovheti takati kangamwa chii chinonzi maovheti makarura nguva yamugabe zvikapera vamugabe vakafa havasisiko ndo vaikukoshesai timu riripo hamutozikamu kuti you exist. Sorry henyu but is the truth hamutozikamu chii chinonzi maovheti uyu yaunozvano chinotimba uya tichambomuwa nezvake tukutsika nekudhumana una makatopera hamusina basa saka dina muri wamwe vanhu ka machuza zvenyu mwana wenyu chuzai mwana wenyu siyai mwana wenyu agare inga mamuchengetwa wani moda zvakadi modei chero tongoti hasi tongoti imi vabereki muri chimwe secret kuti mwana uyu hasa baba tongoti munayo but pavana vamakazvara vacho venyu imini hapana ri kuchengetai muri kuchengetwa neushu saka problem yenyu iri papi vabereki imini iri papi paproblem murida kuti adzingwe nemurume moseka papa venyu akauya muchamudzinga sei musingawirirani vana venyu mukomana akaudza musikana uyu zvese mwana komana sei asina kumira nevakamira nemwana musikana. My sister, choose yourself and your kids now over everything. Choose your family yauna ipapo murume wako anokuda dei anga rimwe murume ndinokutauraka ndasingaditara norondo kuti ndakamborogwa wairambirwa nyaya izvi agokutwistira nyaya gusara iri yako andiri kunzwa but murume wako stood by you zvakaoma zvinhu zvakadai akamira newe usara semurume uyu ndiye murume wako womba kana kuchinzi izvo you have to move away from vabereki vako kuti life yako wave nevana vako nemurume wako ndoyahamburi yako wangu handiona ndoyahamburi yako. Sometimes the blood ratinozvarwa naro iri kai blood ndo varoi vacho blood rinoti zvarairo riri sometimes can be our worst enemies can be the varoi vedu chaivo chaivo
Mninina, mukoma, mai, baba, hazvina basa. Ndo vari vedu. Sometimes tinopesa unotowana comfort kune munhu asiwe ropa rako. Antoona, ndiye tizomira newe, zvakoma zvakadaro. Weropa rako achikuita mashira. I think by now pasocial media wadzidzo zvakawanda. Wawanyaya dzakawanda wadzidzo zvakawanda. Kuti hama dzedu can be vanhu tinogona kutosangana navapa chako tikatongo-mira navo. Ndo hama dzedu. Andoona. So after vabereki vako isati kudzi zvokuita kuti sena ndihama dzawana tikudini. But after everything, wazvavatondedzera iwewe pano. And decision ndeyako. Ndione decision kuti wodini. Should you continue? Andoona. Uchinovaudza zvese zvese. Vabereki vanoti mwana azvara. Avati congratulations. Opinda muchipatara. Kode akafa. Vavakamirira kuti kana wafa iwe woti kune mukwasha hatidi bhokisi iroro toda nemari pamusoro. Because clearly vabereki vako vanoda mari. Vabereki vako vari kukoshesa mari kudarika zvinhu zvese. Vari kuda mari. Dei wakafira vavakatominyira kuti ufe uri kuchipatara. Kana wafa kuti kune mukwasha sifana tiwi hauna kupedza kuroora. Tikuda mwari manoda akafa nei. Votanga kuti anoizwi kunezi ife vaikuda. Andiona. Iyo vanga vasingakudi. Taura. Ipapo sisimeli pamatauro kuti vanokoshesa. Tiri papo pamatauro kuti vanokoshesa mari over zvimwe zvinhu. Pane point yandanga ndasirira. Nyaya yatanga kutopisa zvokudaro. Pane pakanzi vanhu vakutaurana imba ikanzi ngaipaswe zvauitirangwa nditi family yagara pasi. Vanhu vaona kuti iyi nyaya yanetsa saka imba bheta ipaswe nekuti mbeu iri kunetsa. Vabereki vangu said kuti vari kuda 5,000. Then vakabvunzwa kunzi 5,000 yamuri kuda. Vakataura kuti hanzi imba hazvigoni kuti ipaswe. Tikufanira kutanga tapiwa 5,000. Kuti takachengeta imba kugara kwavanga vachiita mba vada kubhadharwa 5,000 years. Vakati isusu takashandawo kuchigara kwatiri kuita mba imomo nekuti paivakwa imba tisu taichengeta kuti mabhiridha asabe and everything. Vakadi kushora from the word go kuti isusu tichashanda pano tichengeta imba uzotipa mari. Vakadi kushora from the word go. Handi saka imba kuti vada kubhadharwa zvinhu zvavaitira mwana wavo. Imba yemwana wavo, imba dzemazukuru vavo. Vada kubhadharwa vada kubhadharwa. Baba wako na mai wako wane undire. Sorry to say this. Baba wako na mai wako vari greedy. They are very greedy people. Greedy people. Vatori neundire chao baba wako na mai wako. Ipi comment section ya kana makantarisa. Muna kanisa nyaenda noza tukwa ina wamwe mai anonzisimeni. Muri mune undire. Muri greedy. Greediness ndo yakazara pana baba wako na mai wako iwe. But zvisinei iwe ngoona kuti waita sei. Kana wada kuti teki navo zviri kwauri but havana kwana kuchisa vari kutongoda kuti uparare iwe. Kana wafunga kuti you want to concentrate on you, your family, that is your husband and nevana vako nehama dzako dzinomirawo newe dzinokudawo, then you do that. Mazivano asingakudi, you can't force love. Andiona asingakudi unongomirawo huko. Anokudawo antika unongomirawo neanokudawo. Haisi uchasara chibatana mkunzi kuti shamwari ndide chero vanga vemai vangu vakandizvara. Kana vasingakudi you can't force it. You can't force it. Tina mai vavi kuramba mwana pachena panapa. Even kuseri kuvashamwari vakaenda vakamuramba mwana wavakazvara. Shamwari dzikaenda kune mwana dzikati we mai vangu kuti uda kuexita mari. Mwana akabudisa mabirth certificate shamwari dze dzikagwada vakati ko inga madzozi shamwari yedu yese ndo apa beta akasaka munoti ndani chikurevera nyema. Vakadzokera nzani akaramba kuti handidi. Baba murume wacho akati ndichaenda kuona ndiye kuti ndichaenda kuona kumwana uyu. Nditaura ndikupe access kune vaningira. Mai kana kuda kupindira kana kuda kuona zviri mwana uyu. Mwana wakagomera. Andiona. So you can't force love. You can't force love. Kana asingadi hadi chinhu chinonyanya kundirwadza ndechekuti nemakuriro andakaita mama vangu nozi kutambura kwandaita zvese zvandakasangana nazvo mukukura mai vangu nozi zvekuti kuti ndaitarisira kuti pakukura kwangu mama vangu ndo vanenge vari everything vanenge vakusaidi kwangu because we all know kuti vana baba pane pangu pekuti vanogona kuoma musoro vanogona kana kutyisa kana kuita sei but vana mai always kufukidzira vana vavo ndosikachinzi mai ndo zvawaifunga kola ndo zvawaifunga even vamwe vanawo ndo zvavaifungawo asi unozoona pakukura saizvozvi waona zvawaifunga nezvawakuona zvinhu tu zvakasiyana. Andiona ndo zvamubereki mwana wese zvanenge achifunga kuti mubereki wako achandibvumbatira pasituations dzakafanira idzi ndipo paunoona kuti vanokubvumbatira here kana kuti vanokuexpose. Now you have seen it yourself kuti mubereki wako akatokeka hapana rudo rwanarwo kwauri varingoda kungokuexploita kungokumilka mari. They are there kuti vatore zvishoma zvaona zvezvozvo ndo zvavari kuda. Andiona iwewe pachako vana basa newe ndo chokwadi chitoripo. Andiona ungori cash machine yave kuti kana panoda something they will come utoda chakati then wovaitira. Saka it's up to you now kuti wodi ine information iyoyo because information yese ndionayo ndi wakaibata woita sei nazvo because chokwadi hapana chauri kuchire netii isina sugar uri kuchire vana vako they need your love. Now you are kupinda mudepression nenyaya idzi vana vako uchafa vagusara vanosara nani vana vako
vanosarana nikana wafa nokuti mai yako clearly avakambochengeti vana ndofanira kutongosvagira pangu pekugara yes siruzeva kana udza murume wako kana achizoona live ino murume wako ndikaenda kumba kana murume wako achizoona live inoyi kana taakatarisa bamnini count your losses zvinowanikwa hazvadzi yangu. This is one of those things. Thank you for sending nemurume wako nemukadzi wako chiri siregai kana muchisana nevanhu ava makatombowana musisenyu akambowana muchinjikwa pamasuo marara achitogwa zvichidini hamuzivi kuti vanhu vakamira sei vamwe vamambuya wako netiziro wako hauvazivi. You thought you knew them, hauvazivi. Now nenyaya yeproperty you can actually see the real side. Hazvadzi yangu loss inowanika uchine simba mese nemukadzi wako, you're still working. It's one of those things zvinowanikwa. Tora mukadzi wako tsvagai kumwe munovaka kumwe kure, run murife, run far away from these people. Munovaka kumwe kana muchidzokera kuna kwagweru, be it so. Iwe wakaroorwa iwe hauna nide kuramba dzokera paRara. You can go and build kugweru nokuti wakaroorwa kwaenda murume wako ndoko anoenda. Kana achinda kugweru kunotsvaga sende kuti avake kugweru anotengana nawoodlands kokupi ndaimo vaka kure kokuti vasati vauya vatanga vafunga kuti kunokuyiwa basi. Simple and move on. Zvinowanikwa sha kune vanhu vakabigwa motikari dzevari svinu, kune vanhu imba dzakapfuta asina kana insurance kutsva zvinhu zvikatira mumba andika at least matombo gurumure enyu manhikiri mawindow frame nemadoor frame no problem. Tsvagai pamwe zvidhina chete zvamuri kungoda nesementi motangira ipapo. Saka yasi smell ndo nyaya yangu but kuti ndizouya pano because ndozoti vakawanda vachati wafumura vabereki kana kuti chii afumura vabereki kuti kudiko. Imini sehama, what are you doing to help ye? What have you done to help ye sehama? Afumura kuti kudiko. Sometimes zvakaipa zvinoda kufumurwa. Usina chivhunduka izvozvo. Imi hama sometimes zvakaipa munofukidzira zvinhu zvakaipa. Ndosaka muchiti kwanze muchikosenya kuti wafukidzira zvinhu zvakaipa munofukidzira. Ndosaka muchizofukidzira izvi panorepiwa vana vadiki because muchikati kwanze mbainisa wakati vana munofukidzira zvinhu zvakaipa. Zvakaipa sometimes ngazvifumurwe. Makaiti what did you do pamakaziva kuti ndozvikuitika vari kupamba mwana wenyu? What did you do? Imi mchatika wafumura hama kana muripo machatika wafumura hama ngavatofumurwa baba vana mai amuovheti wefeku handimaona ngavafumurwe because vane mwoyo wakaita sei especially mai ava vane mwoyo wakaita sei vane mwoyo wakadini. Mwana kana anorepiwa muchifukidzira kuti nokuti arepiwa mufamily zvinozonyadzisa mwana akuvadzwa. Saka zvinhu zvakaipa ngazvifumurwe. Your parents are toxic caller, toxic people, toxic parents. Ndochokwadi chiripo ndindadaro asiri yadaro ndindadaro because obviously vanhu vakwanza nenyaya vanhu vepasocial media andika vanhu vari kutoita social media probably 100% chance that 98% vari pano kuti andiona vachasangana naye vanotoiona live ukatisa mangwana nenge tovekuma 40,000 views 50,000 views vanhu vachiwatcha andiona tichingondona kudai sozukana vakuvhurira kuti vanhu vaone kuti kwakuine live ubva vatenga kutarisa manje andiona saka vachaona vanhu ndindadaro. You are very toxic vabereki, muri toxic. Hazvirevi kuti nokuti machembera ndachiridhi vana venyu chiridhai vana venyu tichiri kungoda rudo rwenyu chetachembera kudai kana muchingove mai vangu muripo chete rudo rwenyu nongorudawo inanota mind wakarorwa wangu handika iwo kwawakarorwa futi ka kwaise be careful ingoita kutsvaga kwako kwaone kure uku kutsvaga isendi kwenyu mega munoita zvinhu zvenyu mega simple because you can have the same scenario futi kumurume kwacho zvingori kwese you can have the same scenario wapedza kuva kwaudzwa kunzi kapana pazviri ngadzimeni zvoitangika kuti plus kumurume nezvatoitika zvakutotyisa because chero vakada kuzoitawo zvavanodawo ungazovapana zvaungataura. Saka the best way iwe kwako muri chude murume wako kana matichoenda kuneutral kuri neutral kukwekwe go there, kana matoda kuenda kukadoma go there, kana matoda kuenda kushurugwi go there kure endai kutsvaga kwenyu kure kusinei nevabereki avo muite tunhu twenyu handika. Saka tirambe chiti mukachagaende kumakoti agozodai itori imwe fight futi inogona kuzopedzera involva zvinhu zviri spiritual mukati zviri spiritual mukati zvikazokuvadzisa vamwe vanhu. Chingosiyanai nazvo, move on. Move on, siyanai nazvo. Hausi wega vabereki vatoxic unotoera unofolowa pane unodzinzwa nyaya dziri panapa pane imwe nyaya yaitotaurwa yemwana wakura yamai vekuramba mwana wavo yamavitaura yaitoifolowa musocho saka hazvitomboshandisana kuti kudini yanoti alone vakawandisa mumwe asi totomboita magatsi ekutaura vakawanda vanhu vemasituations akakura kudai nevabereki handiwana. Saka move on caller, your happiness it comes first, your kids happiness comes first. Ita zvinhu zvako nemhuri yako avasiye vakatokudzai zvakapera. Une mwana kadiki kari kurwara chengeta mwana wako usane nava
Alright, Kola, thank you very much. Alright. Wish you all the best, Kola. Alright. Thank you. Alright. Guys, don't you muri kunzwa but don't you vabereki yamuri kunzwa iyi vabereki vedava vane muri kuvanzwa ndo nyaya dzavanadzo vabereki vedava vasikana. Unfortunately ndakuenda kubasa guys antika zvaune vhudzi naiwe komeli ndine vhudzi totengesa products zvefood kana uchida products zvefood you get hold of me totokubatsira antika right. Saka sisi vari kuenda kubasa guys, takanaka kubasa sisi vari kuenda kubasa, ini ndichida kubasa munomba vanhu vese vanoshanda guys, takushanda muse batsira moms. Anyway, inini at least handichatengi hembe guys, zvokunetsa kuti hembe chichi zvimamake up vakuzviitira kuzvionera. Ndira kuenda kuita mababysitting, vachibabysita vana handitika usiku ine handichapindiri vozvionera. Saka minus problem kuna babysitting vakawana basa so guys tiripo hama dzake antika. Saka inda kuenda kubasa guys, ndagaza ndinde kubasa tona na guys mwara kuitira zvakanaka, tobatsana zvakare mangwana muchikamu chinotevera handitika tichienda takadaro sisi zvinhu zvakaipa ngazvipumure. Kune mwana uchizirwa pano paFacebook nokuti akatakura madrugs esocial akatakura mati uri miraitinzwe unai comment iyo mama sisi zvinhu zvakaipa ngazvipumure. Pane mwana ari kuchizirwa pano akatakura madrugs esocialite, nawo mwana uchizidzirwa hama ndo dzabatwa vanhu vemadrugs kuda kutyisidzira vanhu kuti vasataure pano rifano ndishakira pano pane munhu akabatsira mwana madrugs socialite. Fumurai, tipei pamazita acho, taurai zvakaipa kaka, tipei anochizidzirwa imwana, taurai nokuti munotaura nyaya dziri hafu tisingazivi zvinobatei. Taurai madrugs ari kuparadzana tiri kuramba everyday, buditsai mazita tione kuti zviri kufamba sei. Akabatswa madrugs nani? Hanzi ndipei namba dzenyu Jennifer, namba dzangu dziripo papage. Ukaenda papage peri kwepage kwenamba dziripo, ukaenda paperi page Jennifer page namba dzenyu dziripo papage. Tipei nyaya zvizere, uya kuseri utipe nyaya dzizere, uya kuseri utipe nyaya dzizere, titangire ipapo. Uya undipe nyaya dzizere, socialite tinongori confront. Shakira tokotogwa. Hold on. 2 minutes. Guys, gaiti ndingogadzwa musoro wangu asati aenda. Andika ndokubatai guys. Ndokubata hanzi Shakira wakafitana nemwana wangu. Tione mwana wenyu ndikuda kuvheta. Manje yari kuda murungu manje. Toda kuvheta waona. I want to vet guys. I want to vet guys. Amombomira ambopedza kuita makosi. Amboenda kucollege ate makosi andika story guys. Ndokubatai mangwana andika